Hi guys. Hello guys. Hi guys. Hi guys, Musikana say, Mukudze, how are you? Emily, Shiri say, Ruchoto, how are you? Rose, how are you? Molin Magazine, Shiri say, Chadere Ranyarai, how are you? Vanessa Mochi, Shiri say, Machitaku, Shiri say, Dombientle, thank you, Dombi, thank you. I'm coming from the doctor. Dinechkoso dawa, Nechkoso. So the number of test to asim. Tariro Chera, how are you? Tatenda Mutize, Shiri say, yes, patience, Shiri say, Ingoya Oshtega wako guys, Gigi, Jojo, how are you? Pelagia Paraza, how are you? Hansen Magamaro, oh, and hello, and the Maro, and number one, yes, Gracie, Sharon, Betty, how are you? Lynette, Shiri say, Manu, how are you? Missy G, Shiri Kudi, Matima Zura, Biango, how are you? Cecilia Mpofu, Shiri say, I'm good, Cecilia, Pelagia Paraza, how are you? Nitai, Angeline, Shiri say, Asimuri off na CS, I was off today, nanaenda kwa doctor. Dre Rasta, how are you? Kana nichiko social visa, nanaenda kwa doctor, wena late, nanaenda kwa doctor. Hello, pachakafukiza, nasi ndima, inogofa, kani magina, Charlie, Shiri say, Pepe Chwachini, how are you, Nas? What you say, Pepe? Molin Magazine, how are you? Empty. Oh, happy to see you too, Molin. Ma Utilia, Shiri say, Shami. Chido, how are you, Chido? Mazono nisikunya takuona Chido, how are you? Shiri say, are you okay? Edesi, how are you, Laina? Shiri say, Bridget, Mube, Teresa, Foni, Pelagia, right? My paida muri say, right? Mascara say, guys, I want that trigger timbo, yeah. I was so still right, guys. We are very much okay. Tiri bosh, good, tiri bone, is root the body side ku prayer group kweduko kuti regaiti mboita quiet time taiti ku prayer group kundoka tanga tiri the whole day saka kure WhatsApp saka takati no Facebook nesuro tanga tiri ku group re WhatsApp nesuro ndoka tanga tiri anditika so yes sitsi zviri say guys ndati timbouya pane audio anoda ku play raya anditika tigoonesana nenyaya online dating pane ka video like kandoda kuti ndikuplayere muri kuziya nyaya yemusikana akaurawa wekwaMutare anti mukadzi wekwaMutare Chantal Davis zviri sei akaurayiwa neboyfriend makaiona nditi nyaya yemukadzi wekwaMutare wokuurayiwa neboyfriend makaiona nditi so most people vanhu vamwe vari kudheta pasocial media vazhinji vakawanda vari kudheta pamasocial medias anti tinenge chiti pane varume yesi Lulu zviri sei tinenge chiti pasocial media panowanikwa futi varume it's another way yekuti unokwanisa kurogwa nditi but kana zvakuita so much tinenge tisingasanyatsinzwisisa kuti zvichiri safe here kana kuti zvisisiri safe anditi I want you to listen to this audio then give video like tozotanga kuti taure nezvazvo I hope muchanzwisisa zvakanaka handiti kateererai. A tragedy has struck the beauty industry. Yvon Michelle Mafuta, a popular hairdresser who worked at Pixie Hair Salon, was found dead in her own apartment after receiving a visit from a secret American boyfriend she had met on Facebook. Yvon was a well-known and well-liked figure in the Mutare community. She had a loyal clientele of women who trusted her with their hair and with their secrets. She was also a devoted mother of 2 children, who she supported with her income from the salon. Her friends described her as a cheerful, hardworking, generous person who always had a smile on her face. But behind that smile, there was a dark side to her life. Yvon had been in a long-distance relationship with a secret man from the US who she met on Facebook. She had never met him, and she had never introduced him.
He finally decided to visit her in Mutare, and she was excited to finally see him. She had even told her friends that he had brought a ring with him, but did not share his identity. On the night of January 28, 2024, Love Mutoro, a taxi driver, was the one who ferried the boyfriend to her apartment at number 106 Guide Code Corner 3rd and 8th Avenue. When he arrived at her apartment, she told him that she would contact him later on so that he could come and carry the boyfriend back to the taxi rank, but she never called back. The next morning, Pixie Ulemo Tauro, 31, a workmate, proceeded to Yvon's flat since she had not reported for duty and her cell phone was unreachable. Pixie found the door locked from the inside and the windows closed and called her sister Catherine. The two broke the window and took the keys and opened the door. The duo then went upstairs to Michelle's room where they found her dead on the bed with her nose bleeding. There were signs of strangulation and blunt force trauma. Her boyfriend was nowhere to be found, and he was the first suspect. He had vanished with over $6,000 that Yvon had saved up for her car, and also her iPhone was missing. They called the police, who scanned the area and protected the crime scene. Assistant Inspector Wiseman Shinyoka confirmed that they had launched a manhunt for the suspect, whom no one knows. She had not divulged his identity to anyone, so there was no way to trace him. They appealed to the public for any information that could help them solve this case. Young women are being advised to share their dates with friends and family so that they can be safe. They are currently trying to get into a Facebook account so that they can see who she was chatting to and who she was dating. Yvon Michelle Mafuta's death has shocked and saddened the Mutare community, who have lost a beloved friend. Her family and friends are demanding justice for her and are hoping that her killer will be caught and brought to trial. They are also mourning the loss of a bright and beautiful soul who had so much to live for. Right. And it's my video, my video. Apparently this girl, and a very beautiful woman, wechidiki anzangane wana tu chete, and all right, we will get there. See, we will get there. But right now, today, we are talking about online dating, because this incident happened and because of online dating. Yes, we know that there are so many people who are killed, wives who are killed by their partners and blah blah blah. But today we want to focus on Nyayem Kadzi Uju, wechidiki akanga ari hairdresser kwa Mutare, and akapinda pa mjolo wake asangana nemunhu pa Facebook. Hapana munhu wakambo aingotaura kuti ndine boyfriend yangu, asi hapana munhu akaona boyfriend. Now I'm confused a little bit. If I take you back a little bit, zvataurwa mu video iyi kana mateerera, handizi kuti ndindoga ndazvinzwa kana kuti ndimi mazvinzwa. Let's start by analyzing and nyaya yemusikana uyu, what might have happened apa, because it's not clear. And before we get to kuti online dating yakamira sei. Inspector vari kutsvaga munhu asina munhu anoziva, right? So they've launched a manhunt for somebody that they don't know. But earlier on, the auction's taxi driver akatakura murume ushu, boyfriend ish, akaenda naye pa address, akanomudropa, and then mukadzi akati ndichazokufonera, and then wozozokotora munhu, but she never called, right? So guys, I don't know. This guy, I don't know this information that this guy was from America. I don't know hangu, because how much is the ticket, guys, from America? How much is the ticket from America? I'm not sure hangu exactly my thought as well. I don't think this man was from America. This was a local guy. So why we are having this kind of life, it's an educational life. Because if we are correct, kuti munhu uyu haaso kwa America, it means kuti the murderer is still out there kwa Mutare, kana kuti kwa Harare, kana kuti kuGweru, kana kuti kune any other town, right? And then you or your sister or any of your relatives can feel prey to the same guy.
ati muri kunzwisisa. This is the reason why I decided kuti ngatimbotaura nezvinyaya because yaramba ichingondinetsa ndichingoti but munhu uyu ndichiitarisa ndega nyaya ndakaona sekuti hakuna munhu wekuAmerica akabva kuAmerica. Hakuna. This is a local guy. This is a local guy. Because ticket rekuAmerica guys rinoita mari ende ticket harisiri close kuma 3,000 kana 4,000 ouya kuzoba 6,000 hana kupedza night. One day rauya iroro usiku ihwohwo pakabva patoita mastrangulations akaitika, pakabva patourayiwa munhu, pakabva patotorwa iPhone, pakabva patorwa 6,000 mari yanga iri mumba. So to me hangu ndakatarisa, I don't think hanzi haazi wekure. Yes, I don't think this person ndewekure, munhu wemudhuze. And then you might be surprised kuti kana azobatwa munhu yuko anogona kutogona kuve munhu ari more closer than tutofunga kuti raitsira munhu anogona kuve ari kuHarare kana takabva anogona kuve munhu wemaMutare imomo wemudhuze imomo. Munhu aitoziva information yekuti munhu uyu ari kutosevha kana mari yemotikari. Animona. Because akatoenda achiziva kuti kwakuine mari iriko samwe kana mukazozvitarisa. I think kuti aitoziva kuti kwakuine mari yanga iriko because akabva abuda ne6,000. And if you look at that beautiful girl, beautiful lady as she is, come on guys, kana nemi unyasitarisa, why would somebody watanga kuona first day, why would somebody wants to kill him? Why? Why would anybody want to kill him? Look at how beautiful she was, this lady. Munhu ongouraya ouraya chete. Ongouraya ngoya kuzouraya chete otora something is amiss. Hi Anesu, something is amiss. I don't know because they can't say kuti nobody saw what happened. Hence taxi driver vakatakura munhu vakamusiya pamba. Munhu atori very close, very close. If ever pane munhu akatakurwa na taxi driver, if ever paine munhu akatakurwa na ndimurikudza kuti if ever paine munhu akatakurwa na because taxi driver anokatakura munhu vakwanisa kuita sketch drawing yaye. Hanimona vangosa kuita inonzi sketch drawing. And the two kana yanga iri first time kusangana nemusikana ushu munhu uyu andika akwinzwa na taxi drive kana akauraya musikana achityika kuti anogona kuzondidrowa ndikabatwa sei asina kuuraya taxi driver because the driver akamuonawo futi. Taxi driver akamuona kana akanga achityika kuti oraiti musikana azondiziva anogona kunditengesa kumapurisa kuti ndaendeka kuzoba kana kuti kuzorobha kana kuzodini ko taxi driver. Murikuona kuti tikada analyze isusu pachezvedu. Can you amugoni kufungawo here along the lines ekuti my friends ake chaiwo anogona kuva kamutengesa. Pane ma theories akawanda asi kuti ndichavhura ma lines muno moyo nefunga dzake. But pane ma theories akawanda. Text shamwari dzake dzanotika kuti vanhu vanotoshanda nawo vanhu vanofunga kuti vanhu vangu vanogona kuve vari vakamutengesa. 1 2 kana kuti panogona kuve mama ex akudhara akaramba akabatirira kuti ndichamubata chete. Zvinogona kuita kuti pakuti kana ari ex umwe akazviita panogona kuve pakatumwa umwe munhu kutamba front kunzi chienda iwewo munhu yakanovhurikwa dho handika akazouyawo yawo kana kuti ari kuda kuuraya akazopinda atizivi. Right, tobva ipapo toenda kunyaya yeFacebook dating kana kuti online dating. And how safe is it to date online? I've seen couples pano padiaries kwaiko soido ranga rakakiwa nemukati saka munhu akabuda nepai. That's thank you Dan, thank you for that one. That's another $1 million question. If the door was locked from inside munhu akabuda nepai because kwanzi vakapukanya window. Material here audio guys kana tindi play futi
ndoiplaya here futi muzwisise. Hanzi vakauya vakapukanya kuti vapinde mukati, because meaning the door was locked from inside. Ngatidzokoredzei audio tinyatsodzwisa. Munoda kuti tianalyze guys, mubatewo. Thank you Dan. Toda kuti mubatewo tionesane, because maybe takuita kuti tikubetsera nemapurisa kuinvestigate handitika, so that vawanewo pekutangirawo kana nesu vanogona kumisa mapoints atatoita ipapa tutagona Dan. Right, handei. A tragedy has struck the beauty industry. Yvon Michelle Mafuta, a popular hairdresser who worked at Pixie Hair Salon, was found dead in her own apartment after receiving a visit from a secret American boyfriend she had met on Facebook. Yvon was a well-known and well-liked figure in the Mutare community. She had a loyal clientele of women who trusted her with their hair and with their secrets. She was also a devoted mother of 2 children, who she supported with her income from the salon. Her friends described her as a cheerful, hardworking, generous person who always had a smile on her face. But behind that smile, there was a dark side to her life. Yvon had been in a long-distance relationship with a secret man from the US who she met on Facebook. She had never met him, and she had never introduced him. He finally decided to visit her in Mutare, and she was excited to finally see him. She had even told her friends that he had brought a ring with him, but did not share his identity. On the night of January 28, 2024, Love Mutoro, a taxi driver, was the one who ferried the boyfriend to her apartment at number 106 Guide Court Corner 3rd and 8th Avenue. When he arrived at her apartment, she told him that she would contact him later on so that he could come and carry the boyfriend back to the taxi rank, but she never called back. The next morning, Pixie Ulemo Tauro, 31, a workmate, proceeded to Yvon's flat since she had not reported for duty and her cell phone was unreachable. Pixie found the door locked from the inside and the windows closed and called her sister Catherine. The two broke the window and took the keys and opened the door. You hear? The duo then went upstairs to Michelle's room, where they found her dead on the bed with her nose bleeding. There were signs of strangulation and blunt force trauma. Her boyfriend was nowhere to be found, and he was the first suspect. He had vanished with over $6,000 that Yvon had saved up for her car, and also her iPhone was missing. They called the police, who scanned the area and protected the crime scene. Assistant Inspector Wiseman Chinyoka confirmed that they had launched a manhunt for the suspect, whom no one knows. She had not divulged his identity to anyone, so there was no way to trace him. No, that's a lie. They appealed to the public for any information that could help them solve this case. Young women are being advised to share their dates with friends and family so that they can be safe. They are currently trying to get into a Facebook account so that they can see who she was chatting to and who she was dating. Yvon Michelle Mafuta's death has shocked and saddened the Mutare community, who have lost a beloved friend. Her family and friends are demanding justice for her and are hoping that her killer will be caught and brought to trial. They are also mourning the loss of a bright and beautiful soul who had so much to live for. Right. Tisatashika kuseufoni kwese uko. Hani manzwa. The friend, the colleague that she used to work with, antika aona asina kuya kubasa. He went kumba kwacho kwa igara msikana uyu. Akanowana door, and the door was locked from inside. Hani manzwa. Then he called the sister. The sister came and they broke the window. And they took the keys from inside. Meaning to say that there was no broken window. Pakashika mkoma na waishenda na yeu na sisi wake. There was no broken window. There was no window that was opened. Vakapukanya window dio. Makia ngari mkati. Saka mkoma na yakabda nipai. Murume uyakabda nipai. Makia katorwa mkati kuti wakwaza ufrado. Vakapukanya window. Murume yakabda nipai.
the door was locked from inside. And the door was, meaning to say, rakanga rakalokiwa mukati, maki akasiwa pato. The window was closed. They broke the window, Bridget. They broke the window. Kuti wakwanise kupinda. Meaning, they panga pale munakabla nipa window. Aisitaza kuzovara window ari panze. Saka izongorisi akangoridai. Meaning to say the window rakavara nemukati. That's the only way you can break the window from outside. Hello, Danisile Ujanistan. So I just want us to analyze this story. Guys, there's more to the story than Jatukuona. Jatukunzwa. How did the guy got out of the house? As he came out of the window, he opened the window. Okay. It could be a comment here in the city. Comment as he said, he came out of the window. He opened the window and closed it from inside. And just to make a sense, city. The door was closed, right? And the rangaraka ni Kim cut, right? And then the window was closed. It's not like doki kunzakanongwa pasi. They akabuda nepa window. Andika akatanga abuda nepa window. Akasizoka neku door. Anditi makia isa wanikwa pa door. The window rawangu rakavaro. Ora chipele narikufona. Okay, so nasina kumunzwa. Hello? SIS MELLY. Yes, Julie say. Right, Siri, right. Right to the Musikana SIS MELLY ndategeni mukota rombono wangu. SIS MELLY nishindineta chinwani. Vasikana vezera rino iri vechidikala vanotikala kadanana nemunhu vanoudza shamwari yavo pashaipiwa neshamwari yake inoziva munhu. Ndiyo point number 1. Zvekuti hapana vanonyeba ratowadhirama. Pane one anoti ana best BFF. Pane one anoziva. Number 2. Driver uyu anotokudza kuti haatozivi munhu wakaona kana kuti ndiye akapinda nekuti musikana uyu wanga akanaka rangarirei kuda. Zvinogona kuti ari driver wakanzi hande tinotora mari mumba. Thank you, man. Thank you. Ndopana chida kusvika pana mandi apa taura hapo ndikosara point ya mandi. Ndopana chida kusvika papa. Ndopana drive. Tati driver tombotasa kuti aiwa drive. Aiziva kuti ane 6,000 mumba ndiyani. Kushamwari zve ndokwa zvinodzokera futi. Yes. Saka pakati pane vanhu tu vatofana kususpect. Shamwari dzake ne driver. Pavanhu tu ipapo pane nyaya because driver aitoudzwa kana anga ari regular driver wake aitoudzwa chandiri kusevha mari ndichatenga yangu mota next year ndinenge ndane yangu mota tinongozva tinotaura nemadriver. Muzvipipipo. Saka inini I suspect driver, I suspect best friend. Ende uya akazonga achishanda naye akangofunga kuti munhu ashaikwa. Kwakutoti mangwana acho makusenda kutoenda kunomutarisa. Munhu wamambenge manzwa kuti ane boyfriend kumba maingoti kamunhu ari kunakirwa ari kumujola. Kwakamhanyirei kuvhunduka. And again pane munhu akanga ane speki yake. Do pane pfungwa dzangu ipapo. Do panogona kuve nepfungwa dzangu kuti somebody had a speki. Either ecolleague yake. Ecolleague yake. Driver kana best friend. Driver uyu anogona kunge akaona imwe key mumba. Saka ndiyo nyaya ndachida kungotaura SIS MELLY. Zvekunzi akaurawa nemunhu wekuAmerica aratowadhirama. Right. Aratowadhirama vanhu vari kuAmerica uko havana vakadzi vanenge vatoti atomuwanawo mukadzi. Oh, okay. Wow. Thank you very much, Kola. Pane new a very interesting comment yauya panapa. Hanzi pane comment yandaona iri kuti anga kakandirwa mari yeround. Mapaona futi. Ndambotati kati kushamwari uko ndiko kune nyaya. Shakoma. Alright, so can you pin a number? Vana kudauti musave a number, guys. I told you to save this number. Save that must save a number. Behind each chage. Alright, meta basa SIS MELLY. Thank you very much, Kola Waitako. Alright. Because pane ma theories akawanda apa, guys. Sorry. Kana akapinda akavhara window nepanze. Kana kuti it could be possible zvakare kuti munhu uyu anogona kunge anga ane maki. Handizve. Amen.
cause because pa video pari kunzi aida kutenga motikari anga ne 6,000 yaida kutenga motikari yake anditika kusanunuku saka muri kuna tinyaya yepadhuze inyaya yepadhuze musikana uyu akaurayirwa thank you Faith musikana uyu akaurayirwa mari yepadhuze mari yeround nyaya iri complicated and iPhone haitrekeke here imini ma-iPhone users mune ma-iPhone vanalulu hadzitreseki here iPhone because mu UK vanhu vakaona nichanza ma-iPhone ndindoga ndokurambira kuSamsung vanhu vakaona nema-iPhone chero kamwana kane iPhone hadzitreseki here because kana mapolisa chikanzi there is no trace hapana pekutangira vari kutsvaga mhanya information aite come forward ko driver uyu vamuziva sei kana pasina munhu aka because driver kana aine information yekuti ndakatakura mukomana uyu handitika murume uyu kwavo naiye isuspect hello pameda hello sis Melly. yes muri sei ndiripo ndinoda kutaura kuti zvoni handizvoni pari kuita nyaya yekuti zvoni munhu akabuda sei kana kuti since windo rarakakiwa kana kuti chii but kana ari mawindo senge edu ekugeto ayaya munhu anotobuda nepawindo akakiya windo ari panze mukunderstand saka munhu anogona kunge hazvinogona kunge zvisiri kuti munhu angaine spare key kana kuti chii munhu anenge akatoita yanga akatoita obva atobuda nepawindo pepe obva aloka windo ari panze tatsikana anga ari mawindo ekugeto ayaya alright iwo ndikuona kuti musikana wechidiki mwanangu wakamboitawo here online dating aina ndasanamboita ausati wambosangana nemukomonana naye pasocial media be it Instagram Facebook kana kupi TikTok hanzati alright no that's okay thank you very much mwanangu nemuono wako thank you hanzi anogona kuva kabuda nepanze nepadhoo hanzi window regeto ukari but parutaurwa ikini window regeto here rutaurwa pa manzo address okay I don't know about Mutare vanhu vekwaMutare muri comment section hamuna here tumwe tumakunga takutobatsira kapolisi kuinvestigate hamuna here tumwe tumakunga turi kungobuda muvanhu because kazhinji pandika nyaya dzakadai panobuda matheories akawanda imagine mai vechidiki vari kuzama kuzoraramira antika vourawa pamwe izvozvi munoona ndoda kuti ndimbokudzoserai kumasure mbichani munoti imimi handiti tisu tinokuti dyirwa emusaga musataridze vanhu munhu wako nokuti ukataridza vanhu munhu wako zvinosara zvadigwa jecha tisu tinodaro zveshuwa tichikudzai tobva tati ita zvinhu zvako secret ingwenda zvinhu zvako secret cherariro nasaziva musikana uyu akanga achidyirwa musaga akaita zvinhu zvake private asi nhasida kutsvaga kuti ndiani anga vakaona takutotsvaga so kuti angave ani akaona because pamwe dei akaudzawo 1 or 2 pamwe dei nyaya yakajeka asi tinogara chiinkarijana futi nyaya dzekuti musaudze vanhu don't tell anyone usaudze vanhu ingoita zvinhu zvakwakanyarara saka which is which up poitwa sei namba irimo admin ndokumbira kuti mupine namba because ini ndikaipina inobva ndokumbira kuti mupine namba admin hanzi why was she saying that one we don't know probably angachigara ega kuti basa ka hatizivi kana pana admin ndokumbira kuti mutipinduro namba vanhu vafoni zvokuti the guy was from America iro rango statement iroro isusu pana semadiaries we are cancelling it out. The guy was not from America. Hanzi I did online dating and I met two African guys. Kawaida warugo. Usekiwelulu. Kawaida do variko ku dating ivavo. Do variko. Right. Toda kuindira atishinda kunyaya online dating. Andichiga nyaya online dating hanzi this guy maybe was a catfish ari muzimu zvake kufika kwangu zvokuti akabva kuAmerica inini ndakazvimirira I don't think kuti aigara muAmerica
hanzi aigara mufleti saka akabuda sei nepawindow. Aigara mufleti. Thank you Catherine. Yes, kana aigara mufleti guys akabuda sei nepawindow. Thank you, nasinandozvifunga. Thank you, tuku brainstormer. Thank you dear. Hello dear. Hi sis Melly. Yes, muri sei? Oh. Sis Melly, inini I think the taxi driver was involved. And pakubuda wakashandisa window because most windows ukabuda unogona buda newindow urivhara kana usingasotarisa zvakanaka you think the window is secure. Okay, hold on my sister there. A new comment yauya. Hanzi this girl waigara mufleti. Samukomana akabuda newindow repa imufleti. Flat angari ground floor here kantangari. Ipapo hatichazivi. Hanzi maybe akabuda nepaceiling. Yes, where ceiling could be right. Because handisi yangu tangari first floor here pazasi kana kuti ground floor that one kana kuti kumusoro I don't know. But I don't watch I look at Indiani, but in the Calvita area around. Yeah. I'm so hold on, my sister, hold on, Budairap. Yes. Ti wakazangari kuti kana vana sisine shamari vakapukanya window. Vakapukanya sei zvamuri mufleti. That's another question as well. That's the thing. Like again, the same question I ask is, was it first floor or ground floor? I don't know. But anyway, whoever it is, muna around the bar point, anomziwa munacho zvekutodaro. Munhu wanoziva, munhu waitotrasta, munhu waitoziva, munhu waiziva. Zvakaoma, that was my only 2 cents this Melly. Zvakaoma, thank you my sister, thank you. Okay, all right. Right. Guys, asi hamugoniwe amero ngatimbodhonza ifungwa hesitina timbochinja takadai timbotarisa uko pfungwa dzedu. Hamufungiwo kana kuti sisi ava vamai ava musikana akakanganiswa uyu kuti probably aiudza shamwari dzake kuti munhu anodanana naye ndewe kuAmerica but aiziva pamwe kuti munhu ndewe wekwaMutare. Quite this is a new hit in Kenya. Yes, yeah, we know, but iyaitika kumusha kwedu handiti kune one of our own. Saka haisi kumeka sense. Ndosaka tikutira kumeka sense of this handitika. Because tichataka kuti vanhu online dating yakaipa yazodai. Animona pasina anza pana security. All that Sherafan is not mentioned now. We don't know. We don't know now. And the play again. Let me play it again. Let me play it. Because I just could make a sense. I just could sangana. Yet I school so batana shakanaka. Pamwe musikana inyepera ushamwari dzake kuti kwanzi story ye boyfriend yaivepo SIS MELLY. Saka kana boyfriend yaivepo, why ari kunzasi kuzikamwa? Pamwe angari munhu waiziva boyfriend yanga iripo, yes, but anga ainyepera shamwari dzake kuti munhu wekwaAmerica. Pamwe angari munhu wekwaMutare momo kana kuti a married guy anozikama kana nemari. Even this lady was beautiful, man. This lady was beautiful, mazvionera. The beauty industry. Yvon Mafuta, a popular hairdresser who worked at Pixie Hair Salon, was found dead in her own apartment after receiving a visit from a secret American boyfriend she had met on Facebook. Yvon was a well-known and well-liked figure in the Mutare community. She had a loyal clientele of women who trusted her with their hair and with their secrets. She was also a devoted mother of 2 children, who she supported with her income from the salon. Her friends described her as a cheerful, hardworking, generous person who always had a smile on her face. But behind that smile, there was a dark side to her life. Yvon had been in a long-distance relationship with a secret man from the US who she met on Facebook. She had never met him, and she had never introduced him. He finally decided to visit her in Mutare, and she was excited to finally see him. She had even told her friends that he had brought a ring with him, but did not share his identity. On the night of January 28, 2024, Love Mutoro, a taxi driver, was the one who ferried the boyfriend to her apartment at number 106 Guide Court Corner 8th Avenue. When he arrived at her apartment, she told him that she would contact him later on so that he could come and carry the boyfriend back to the taxi rank. But she never called back. The next morning, Pixie Ulemo Tauru, 31, a workmate, proceeded to Yvon's flat since she had not reported for duty and her cell phone was unreachable.
Pixie found the door locked from the inside and the windows closed and called her sister Catherine. The two broke the window and took the keys and opened the door. The duo then went upstairs to Michelle's room where they found her dead on the bed with her nose bleeding. There were signs of strangulation and blunt force trauma. Her boyfriend was nowhere to be found, and he was the first suspect. He had vanished with over $6,000 that Yvon had saved up for her car, and also her iPhone was missing. They called the police, who scanned the area and protected the crime scene. Assistant Inspector Wiseman Shinyoka confirmed that they had launched a manhunt for the suspect, whom no one knows. She had not divulged his identity to anyone, so there was no way to trace him. They appealed to the public for any information that could help them solve this case. Young women are being advised to share their dates with friends and family so that they can be safe. They are currently trying to get into a Facebook account so that they can see who she was chatting to and who she was dating. Yvon Michelle Mafuta's death has shocked and saddened the Mutare community, who have lost a beloved friend. Her family... Hello? Hello, Smelly. Yes? That's not what contribute. All right. But this guy was from America. If you flew into Harare Airport, and if you're using a foreign passport, unotofila my details pane form raunofila then unoisa address yekuti uri kunogara kupi. So as part of the police investigation, I suspect they will link him to the airport to check. No, that one is out. The boy is definitely not from America. It's supana semadari zairamba. Hakuna America. Hakuna. Muna actually very close to her. Hakuna America. But I suppose maybe for them to eliminate that, they will go to the airport and check my records to see was there anyone who flew in with a foreign passport and a register address. They'll probably do that, but yeah, it's possible. Even if you lock a door in Mkati, and also to lock a door in Mkati, you can move a key a little bit, like we show more a little bit. It means it's munari panze. I don't want to lock. So if somebody had a spare key, I don't want to lock and nepans. I can see my key. Mkati a little bit. So this is somebody I would plant evidence, which is just a akafari egamumba oba asiya key iri mu door hanging a little bit onokia nebanzo baenda. Right. So that's what I suspect they did. This is somebody akatoshiplan kuti ndonyepe ronge ndakia nemkati osiya makia ari hanging a little bit. Maybe they were not all the way in. Titi goti chidoma. Kia angane speki uba kia nebanzo uba roapa sizoba zvaisa sekungotsira munhu wese anoona nona kia anga iri mukati, but maybe it wasn't pushed all the way in. Wow. Allowing you to lock from outside. Okay. Wow. Thank you very much. Thank you. Pani vato agree anyway. Right. That's another theory, guys. The guy timbos go. Hello. Hi, Simena. Hi. Did you say? Mushe. Inina mafungira anguka. Nyaya, it was well planned. Of course. Because ukatarisa pekuti vana vari makatiziva kuti akawana mari yeround ndokune nyaya yese kweiri kubva nekuziva kuti angachida kutenga mota and all the stuff zvekuti munhu akabva kuamerica itongoriwo ngano Ko yekuti pane mari yakatogwa 6,000. Who knew there was money inside the house? Ko kana denga kaisa bank. Who knew that there was money in the house? Definitely my friends vakanyetseswa pakonaka, definitely they will say the truth because someone knows what was happening. Zvekuti akabva kuamerica, I don't really think munhu ari kwaMutare ini ndakakura kwaMutare and zviri kunzi munhu anga achigara muflat handizi nobody is saying kuti anga achigara mufirst floor ground floor way. Saka kana munhu akazobuda akabuda nekupi pane munhu ane key
asingazivikanwi nevamwe vanhu. And of course isusu vasikana tichidanana nemunhu ka pane munhu one wetinotaura kana kusheya. Definitely there is somebody pamafriends ake anoziva nyaya iyi. Because pa video iyo ka irikuburiswa neuye nareti anga tinotaka, there's no hapana patadza kuti mbama makaitwa ransacked, tadza kuti pane paitsvagwa mari, zvinhu zvakauita upside down. Saka mari nefigure yekuti 6k, how do they know kuti mama ine 6k and yanga iri pai mumba munhu akatotora mari iyi pai 6k? My friends, and uzoziva futi kuti anga achida kutenga mota, which means kuti vanhu vanotoshiya masecret avo indi kuti kumafriends uko kune munhu akatengesa umwe munhu, or they actually plan those things kuti vabire musikana uyu. So kuti relationship, trust me, I don't really feel like there was a relationship going on. Or if there was a relationship, pane link yakaitika. Iyo nyaya online dating iyi kuAfrica haishande guys. Inoshanda kupi? Kueurope? Kueurope kuAmerica ndokwainoshanda. Oh. Why? Vana vauraiwe here kuEurope nekuAmerica vauraiwe? The chances are slim because itori platform iri nganoti chiko, it's normal to date online. You can never find somebody along the street where I am in Sweden. No, you have to use online dating. And it's saka kwatiri kuvanhu vari kuAfrica, it's not normal kudata online. I tried it and it never worked. But if it didn't work for you, it doesn't mean that it didn't work for somebody else, because I know quite a number of people that got married through social media. But that's 1 in a million, SIS MELLY. But it's not one person that I know. But still, I feel sorry for the family anyway, but still I feel that if my friends are contribution. All right, thanks, sister. Thank you very much. Okay, fine. Hans, it's very expensive for you guys to date people online, especially if you are in Africa, because it's not recognized. Kuma first world countries, it's recognized as one of. Hello, sister. Dear, should you say? Hello. Should you say? Moshe. Hey. Inini I don't think pane boyfriend yakauraya munhu. Vanhu vaitamba navo round avo neshamwari dzake. Ndo vakamuuraya vakatora mari. Hey. Okay. Ende zvinhu zvirikuitika even kuna naSouth Africa zvinoitika kuti watamba round nevanhu. Musi iwoyo waunenge wakandirwa round panosvosvika matsotsi otokuudza kuti kune mari yakati. Vanhu hopo vari kuzvitwa. Okay, pane anyora tanzizvo zvokuti aida kutenga mota aigara achizvitaura hake musaluni anditika, but kana aizvitaura naye my dear musaluni kuda kutenga motikari yangu, who knew kuti mari iri kumba? Because kuZimbabwe mabhengi akufanchena mune maaccounts imimi kuZimbabwe. Who knew kuti mari iri kumba? And then 6,000 number. Ne 6,000 number. Who knew? Ngatidzikisei pfungwa. Ende boyfriend kungangosvika here yobva yatomuuraya nekutora mari vasina kana kumbobatana kana kuratidza kuti pane sexual act yakaitwa here, zviri kuratidza here pabhoti pavo kuti hazvina kutaurwa. yange iri boyfriend. It's not mentioned. Yes. Hazvina kutaurwa. Zveboyfriend hapana boyfriend kana pasina force and zvikutoratidza kuti munhu uyu akavhurira munhu waanoziva. Right. Thank you, Kola. Thank you very much for your input. Yapakaipa. Hello, dear. Hi, SIS MELLY. How are you? I'm good. And how are you, Kola? I'm okay. It's me. I'm the one who put that comment earlier talking about the door being closed from outside. Because some doors, especially in the UK, I live in the flat. They have this funny lock. If you're inside, you can open it, right? Okay. And then once you open it from outside, you can just shut it, close, and then it's locked from the inside. I don't know if those were the kinds of windows that could have been on a flat. And then the other thing as well that I have a question about is, it says she has 2 kids, right? Where were the children, or where are the children? Where do the children live, and who do they live with? No, probably, maybe we could say the children were not staying with her. Probably, we can say that. We don't know. But that means she's got an ex-husband or an ex.
with these kids, right? I don't know. I'm not sure about the kids. Yeah, because if she has kids with somebody. And if the kids don't live with it, that means there's an ex. Yeah. Somebody said, I'm going to boarding school. Oh, okay. I'm to boarding school. Somebody said, Baba mwana wake vamwe vantorine bhegi rinosikama mamutare zvekuti vanga be 6,000 and vanga vakatorambana patone time varambana. Okay, so if it's not like the ex of my baby daddy, let's say, usually the percentage, even in Europe, whenever a woman dies, the first people that have to be looked at are spouses, boyfriends, ex-boyfriends, just close people, best friends, very close people around her. That's where they'll have to start. This whole thing about someone who's in America, no one is going to fly all the way from America to Africa to go and steal $6,000. That's ridiculous. It doesn't make any sense. If someone very, very close, if she has an ex-boyfriend, or if someone pretended online to be someone who lives in America and they catfished her, this catfishing business, especially on the internet, or post my pictures that that's me. Right? But does it mean to you guys, if they are having this online dating, they will never do video phone calls? Because for somebody else, let's assume that the guy was coming from America. Meaning to say, video calling, that's actually true. Unless if she was actually seeing someone in America and then it's just somebody else who's close by who already just had plans for her. Or an ex-boyfriend who just got really jealous or found out maybe she's seeing someone else. This boyfriend in America could be there and still could be in America and he has no idea what's going on in Africa, to be honest. Then somebody around very close who has done this, they're just taking advantage and using the whole story of the boyfriend in America to cover the crime. So that the police will look somewhere else. What have we talked about this? That best friend of hers who found her, that's the first person they need to look at. No, the friend and the sister, yeah. They have a lot of taxi driver because statement hakuna munhu ari kumuziva. That's not true because taxi driver kana akamutakura akauya naye asi apa guys ngatimbibvunza naye apa mirai munhu hold on. Pane panzi musikana uyu Michelle akaudza taxi driver kuti I'll call you later to come and pick up this guy, right? So this guy I pick up achindepi yanga uya kuna Michelle. Maybe she meant to say like when the guy is leaving, the taxi driver needs to come back. Leave to where? Because I got America. Anga ashika kubva America. Do you think maybe he might have booked a hotel and he wasn't planning on staying with us? Even if he my sister munakwira ndege kubva kwa imi musada kunyepera kusungaira munakwira ndege kubva kwa America kubva kuzokwenda ku Africa ouya ungokuona 2 minutes okokuti ina basa la mushi 2 minutes oinda kuhotera kuti zvichikona ndoramba SIS-MELLY munabva ku America ndikuiramba ndikutoti ikava ate cover. There is nobody who came from America. None of it makes any sense. This whole theory, a guy from America, that does not make sense. By the way, I can trigger all the way. When he gets to the airport, they will know. Guys, the flight, and all these things. So they have to matter with that. They have to fly back on what flight? It's very easy to trap somebody. To drop in guys. Ina kunatoka zverengi kwakonzi aizogono mutora unomudropa kana kuri kuinda kuhotel. Let's be realistic pano guys, let's be realistic. Munhu akukwirira ndege kubva kuAmerica uko auya inesema kumuona ukokwira taxi uzokwenda 2 minutes otobuda oenda imi hakuna zvinhu zvakadaro. Munotoona usiku hwese hakuna zvakadaro. Yeah, that's very true. That's true. Because in SIS-MELLY, to be honest, I do have my but this one is my sweetheart, like my high school sweetheart. We've known each other since we were like 12. He's in Africa. There was a time I actually flew to Africa to go and see him. And I was staying with him the whole time for a whole month.
like some couple of years ago. So they put down the hotel. I was just like, where else could he have been going? But it doesn't make sense. I'm trying to say, I'm full of this theory because someone came from America. Nobody came from America. Guys. All right, Kola, thank you very much. Thank you, Kola Mirai. Ngatidzokere bheki mukuti patauka zverengi ngatidzokere bheki ini zverengi ndada kuzviwa ndawa kuchinzi aifanwa kuzo mirai handa kuzviwa ini zverengi zverengi ndada kuzviwa guys mazviwe pini. A tragedy has struck the beauty industry. Yvon Michelle Mafuta, a popular hairdresser who worked at Pixie Hair Salon, was found dead in her own apartment after receiving a visit from a secret American boyfriend she had met on Facebook. Yvon was a well-known and well-liked figure in the Mutare community. She had a loyal clientele of women who trusted her with their hair and with their secrets. She was also a devoted mother of 2 children, who she supported with her income from the salon. Her friends described her as a cheerful, hardworking, generous person who always had a smile on her face. But behind that smile, there was a dark side to her life. Yvon had been in a long-distance relationship with a secret man from the US who she met on Facebook. She had never met him, and she had never introduced him. He finally decided to visit her in Mutare, and she was excited to finally see him. She had even told her friends that he had brought a ring with him, but did not share his identity. On the night of January 28, 2024, Love Mutoro, a taxi driver, was the one who ferried the boyfriend to her apartment at number 106 Guide Code Corner 3rd and 8th Avenue. When he arrived at her apartment, she told him that she would contact him later on so that he could come and carry the boyfriend back to the taxi rank. But he never called back. Taxi rank? Come on, guys. Guys, aiwa. Taxi rank? Saka taxi rank mnabva kwaMerika aizodropa kune taxi rank anozivani kwaMutare guys kuti anonodropa ku taxi rank. An American guy. Unodropiwa ku taxi rank guys. Hazvichaisi kutomeka sense wese. Kwai taxi rank. Back to the taxi rank. Munabva kwaAmerica. Ewa, boyfriend yake uyu musikana mukadzi uyu she knew exactly who she was dating. Aitodetana nemunhu anotoziva munhu weMamutare munhu uyu munhu ari Mamutare. Vasikana kwaMutare, be careful. Kune a murderer out there that is roaming around the streets right now. Kana asati abatwa vanhu vari kwaMutare, be careful. Be careful. Hello? Smelly. Smelly. Yes, I think pane suspect one yakawanda yatisiri kufunga kana kuona nezvayo yambona kutamba mesi dzayo. Okay. Hello? Ndikunzwa Colavres mutoro uyu tomuwana epitex driver. Kwete taxi driver. Taxi driver angawanikwa zvake, but pane tsotsi remurume ex-husband wake munhu uyu ka. Makazi kwaitwa nyaya idzi ka. Ex-husband wake nemari dzake ane dhiri rake. You could be right. You could be right. Kuti patobhadhagwa marika. Kani mari dzabuda because apuranga ngozi munhu adisappear munhu atadza kuonekwa munhu angariwo kwaAmerica. Hamusi kuona sekuti vane mari ava ndo vanenge vane error. Because unaona mari yako zvinogona kudaro. Zvogona kudaro. Sei pasiri kunzi munhu taxi driver yadrowe munhu aite sketch drawing munhu uyu. Hazvisi kuitwa nemhaka yende taxi driver haana kuiswa pakona nemhaka yei. Kureva pana ane mari dzake kadziri kutaura apa. Hamuoni sekudaro? Right now anything is possible. Ini ndakutosuspecta baba ava vane vana naye.
murume waex-husband wanda kutosuspecta nokuti maitiro ari kuita game racho kuti rinatso kuvharwa every angle, rinovharwa every angle. Munhu ane mari. Hanzina kuza uchajaira. Guys. Amen, all right. Let's just pray and hope kuti munhu yanobatwa. But vasikana kwaiko zvino team Harare, there's a murderer on the loose out there. There's a psychopath, a murderer on the loose out there. Be careful. When I'm musakana opaline because munhu asati abatwa. Anzi ex-husband hakambomuurayi akamubvisa kughetto uko achimurojera full house ndiye akakanya hake ndokuzosiyana. John, if you chichika between the two, you never know the whole info. You can never have the full whole info. Kukana taxi driver murume wacho nezvanga rwadziwa nekuti ari kudetana nemwe munhu. Remember panodana navanhu inyaya dzevanhu too. Not everything zvamunozoziva. Mamwe magori details mamwe details ari deeper muzomazivi ezvinenge zvichiitika mukati. Ini ndinoziva zviri kunze, zviri ordinary zvongoti vanhu vaidana navanhu vakarambana, but zvinenge zviri mukatikati, zvinenge zvichiitika mukati mune mchizviziva here. Because right now everyone is a suspect, guys. Everyone is a suspect right now. Everyone is a suspect. Everyone is a suspect. Getting was weko sababu for now. Maybe vane nyaya. Hello Simsi. Hello. Yes, could you say? Hello. Yes, could you say? Hello, SIS MELLY. Musha could say. Sorry to kutry kuda. All right. And kuti vari kutaura nyaya yekuti anzizoni munhu akazoziva kuti nyaya 6,000 anditi. Takateerera. Tipe detail racho tinzo. All right. Nini, I'm from Mutare. This girl ndomuziva. All right. But just I relocated. Okay. Nyaya yaitika ndeyekuti I told like even my clients kuti I'm saving for a car. All right. My society aita say she literally told everyone kuti I'm saving for a car. Saka nyaya yekuti zodizo vanhu ye 6,000 buru ari kuziya 6,000 ye suspect. I don't think it's true. No, Kola, listen. Ndichitaura unogona kungofana fame yako. Ona kana kuri kuti aiudza ma clients ake anti kuti I'm saving for a car antika surely she never told them a figure kuti ndine 6,000 mumba right now. Clearly they were ngabodaro unengo chingoti ndine mari yangu I'm saving vanhu mami kachifunza maybe kuti konseso tachinga kuti no I'm still saving for my car very soon then ndinayo but figure 6,000 ndine panga pane mari pasikamanani. All right. In any way, look at the boyfriend is the suspect. Yeah, maybe. About we are dealing with maybe. Akati maybe ditutsire omari ditenge mota. Did 5,500. Karo did 6,000. Pafita mari yakati. I did it. Baby 2. Parikudzi pakapidwa mumba. The place paka zvese zvakasaka vanganyurwa. Meaning kuti munhu uyu akatodini mari akati. Aiwa hapana mbozi pakavanganyurwa. Hapana. Baba Mirai, I think because I said direct audio ku send the audio to play. Then ku send the audio ya send ku group. All right, send that. Group funeral yacho. All right, send that. All right, okay. All right, sharp. No, guys, understand that avanhu vekunzvimbo yoyo kwaMutare anditika vanhu ari kunzvimbo koko ari mugroup re WhatsApp re funeral anti ozonzwikwa achinatsotaura mungoziva zvinoita guys munongozvizivawo saka she's right to protect herself munongozivawo hani maona saka she's okay to protect herself anditika because inyaya of course yes anotaura zvakaipa but iyo nyaya yekuti azofona azodini munongozivawo zvinoita vanhu guys saka she's okay to protect herself regai chinzo audio yacho pamuti ngatowana mapisipisi hanzi mumba makavhundunyugwa anga akatovharwa nepilo okay saka the minute akaurawa nepilo 8 minutes audio saka akaurayiwa nepilo because muri kuona even ari kukomenda John uyu ari kukomenda neghost account vanhu vekwaMutare apa anmona vatori right they are protecting themselves they can't come yekeka inyaya ichiri kupisai inyaya ichiri kupisa havangauyi live
ndikaitione audio yacho kana yasendwa tione isati yasendwa. Atonzanga akavharwa nepilo saka mimi ndisati akasafoketwa nepilo. But kana imbogona kuudza vanhu nezvekuti ndine 6000 mumba akashaya kana wani wakaudza kuti boyfriend yangu ichi ndinhingi yekuAmerica iyoyo. But kana iri mbavha chaichai waisina kutora mari isina kuuraya munhu wayangotora mari nefoni yoenda kukuzouraya munhu. Ari kunzi akaitwa sexual assault here naiva wekwaMutare. Ari kunzi akabatwa here. Ari kunzi akabatwa here. Because kana asina kubatwa guys panenge pane kana asina kuitwa sexual assault panenge pane nyaya guys. Pane nyaya ngari mnokutoziva kanga afamba kuzotora mari iyoyo. Anyway, tichimirira audio kuti iuye. Ndikaitimirira audio kuti iuye. Ndoda kumbobvunzawo guys. Vanhu vari kudata online. Anditika zviri kufamba here. All right. Hello. Hi, SIS MELLY. Yes, zviri saidia. Hello. Yes, tikukunzwa. Mukundinzwa. Ehe. Shinoyekila yes. Kutaura pana uyo musikana uyu. Pakutaura kuzanzi zvone a boyfriend is suspect what. For me it's not adding up. Ini ndakamboita online dating. Vanhu ava vekunze kana vachiozona munhu ivonawo vanenge vachitotya ubunhu. Kana achinoona munhu anotoenda nasomeone unless kana anga ari munhu wekunze ikoko kanotogara ikoko. Kana anga ari munhu anotogara ikoko ka aitonopikwa nemusikana kuairport. Number 1. Good. Kana ari wekuZimbabwe aitanga amboenda kuhama dzake oenda nehama yake kunoona musikana uyu. That's number 2. Zimbabwe yaipawo futi. Handiti. Saka izvi zvekuti aurayiwa nemukomana akane boyfriend. Kana achinzi akawira neboyfriend, pamwe vanenge vari vakomana vaiva matsotsi ekuti anonyepedzera kuti ari kuUK achishandisa kana kuti American number ari muZimbabwe. Maybe it might add izvi zvinogona kumeka sense kuti pamwe sevanhu vaidanana vaingoitawo mavideo call vachididide vanoshare information yekuti ndikutsvaga mota ndine mari what. Pamwe maybe ndo panogona kupisa boyfriend, but zvekuti anzi ndewe uko agouya kuzourayira munhu 6000 kunyepa. Kana kuri kwekuti munhu akatomuuraya SIS MELLY pari kunzi paflat ka munhu akamuuraya anenge ari munhu aitozikanwa achipinda in and out zvekuti vanhu vanenge vasingatozivi kuti akaurayiwa nemunhu waakaona wanotoziva she was killed by somebody that she knows. And anotozikanwawo ipo panogara pekuti munhu anenge angoonekwa achipinda chongonzi avanogara vachiuya pano izvozvo because hapanganzi zvoni pashayikwa 6000 pashayikwa iPhone, saka vanhu vanga vachitsvaga 6000 here. Amen. And uyu taxi driver kuZimbabwe ka munhu akagumisira kunge ane munhu kuZimbabwe ndiye anotofanira kutopinwa nemapurisa at the same time kuti chiudze. Ita sketch yemunhu ndopo kuda mapurisa kuti kwanza hapana lead. Come on guys, indashora nyaya mapurisa kuti kwanza hapana lead guys, and if we don't know make noise nenyaya yemusikana uyu ichangofa ichinzi hapana lead. Kana ari munhu ane mari zvinongofa guys, totongotaura chete kusvikira vatiudza zvizere zvenyaya iyi kuti tawana lead, nokuti lead iripo taxi driver. Imwe nyaya SIS MELLY ka maZimbabweans tinoda nhau dzekumaraini chaidzo. SIS MELLY hapangambopinde munhu pamba paya vagotadza kuona zviri kuitika azviti. That's another fact. Saka zvekuti boyfriend taxi driver kana kuti Uber driver ndezvekunyepa. Mafriends aya akasvika achiti chichi friend iyoyi yekutotanga kusvika iyoyi inogona ichitoziya nyaya yese. Ya pakaipa kwa iwe chipotiudza zvei wakaita online dating. Munhu wako kanga achibva kunze kwenyika. SIS MELLY ndakakufundira izvo azo. Aiwa toita kuti vamwe vadzidze munhu unaindoziva hangu zvenyaya yacho, asi ndoda kuti vamwe vadzidzewo zvevahwewoka. Handi kuonesana semasisters, kuonesana kakuti so kuti vangwarirewo kuti tine vanenge vasina kuti muchangamuka.
ati uchiuraiwe mangwana zveonline handifungi kuti online dating inouraya musamunhu sisimeli. I doubt, because vanhu veve vanobva uku vanenge vachitodawo vakadzi, munogona kuzongokutana megawo zvenyu, but vanenge vachitodawo mukadzi, vanenge vachitodawo mukadzi zveshuwa, zvekuti munhu angatobva uku achiuraya munhu. Hawa saiyo kwakadokwira ndikuya kuzokuvonai akauya uzondiona, but akatanga amboenda kumusha kwavo akanoona vanhu akandodiki, akazouya uzondiona nefriend, akauya kumba kwedu. angari muzimba kana vanhu vaya vachiita zvinhu zvavo kamuite secret zvekuti anoyariwa hani pamba pavo. amene pamwe vamwe maybe uyo wangu anga akasiyanawo nevamwe, but hazviitwe chiwande zvekuti makunoonana kumba chichichichi. aiwa notanzwisisa uyu wekuwa hanzi maboyfriends aive hobu. John wapedza iwe, John wagonira ghost raJohn wapedza, ndo pane nyaya ipapo. Wapedza ghost raJohn nokuti John ndiye akutipa information ka, ndiye akutora nyaya iyi kwaMutare kuti no, baba yemwana is a no, havangaitiwo. Wapedza wazopedza masportsman. Hello dear. Hello sis me. Yes, muri sei? Tiri right, tamboti ticontribute topic yenyu. Inini chekutanga chandinofungira ndechekuti taxi driver anogona kunge akabhadharwa to divert attention from the perpetrator wecrime. Achitaura kuti ndatakura munhu abva kuAmerica pasina. If there is a boyfriend from America, muZimbabwean, maybe akambogara kuAmerica, saka WhatsApp yake namba yake ichishandisa America. Saka musikana anogona kunge aiudzwa kunzi ndiri kuAmerica, iye munhu ari muZimbabwe. Kana muSA mune mabuildings akaita kunge ari kuAmerica mamwa. And it's not easy kuti munhu akwire ndege, go to a foreign country, and okwira taxi ongonopinda womedha someone wobuda woenda. It's not easy. Iyoyo nyangwe nendairamba. Saka kana ari zveshuwa munhu akamboenda kuAmerica, ngavatarise pavanhu vaanoziva kuti hapana here munhu akamboenda kuAmerica akambogara kuAmerica kana aripo. But kufunga kwangu munhu wemuZimbabwe akaita izvi, taxi driver akarohwa pasi petsoka anonyatsotaura kuti nyaya yaari kutaura iyi iri kubva nekupi. Imwe possibility yandiri kungofungira tichiongorora nyaya dzekuti mumba makalokwa, mawindo akavharwa, haana here kuitwa akafira mberi musikana uyu. Pamwe anogona kunge akatakwa munhu akabuda, iye nekutya vamhanya anovhara dhoo rake nekukiya. Saka maybe hanzi anga akavharwa kumeso nepino, akavharwa nepino ipapo manje. Saka nyaya iyi yakatoitwa nemunhu anotogara achitoita izvozvo zvokuuraya izvo. Handifungoti munhu amacha anogona kuzokiya madhoo nemawindo onhirikina. I don't think so. Then secondly, nyaya ye-online dating. Sisimei mhondi dziri kwese. Kana tichiudza vana vedu ngativaudzei kuti mhondi dziri kwese. Nyangwe akaenda kunokuita mari kuvabereki vako inoita mhondi anogona kuuraya. Saka there are other measures dzaunogona kuita, yes, dzekuprotecta vanhu vaunosangana navo online, but hazvisi full proof sisimeli. Anyone can kill you. Kana ingori mhondi. There are people vakamita partners avo online, they are happily married. Kune vamwe vanotomitawo vanhu vashinu. Kozoitawo kuti yes, there are psychopaths dzaunogona kusangana nokuti online dating hapana ari kunyatsovheta. But mazuvano that's the in thing, unfortunately. I think imi maona mashandiro atinoita kuno kuUK, you hardly get time to meet people. Pakaitwa party maybe kamwe chete kana kaviri pagore, chances dzokusangana nemunhu dzinogona kunge dzisipo. Saka online ndo yako. Ndosaka vamwe vazhinji kuno kuvasina kana mapartners vachitsvaga varume zvekutodaro. Because ndakatozviongora zvoti varume vachona munosangana navo kupi. Hakuna kukusangana nevarume ava, hakuna. Saka munotoona kuti zvaunotofanirwa kutoita ndezvekutongove protective, make sure kuti kana uri kusangana nemunhu hausi kusangana naye in a secluded place until you know a lot more about the person
and their family and so on. Unotofanirwa kungotora maprecaution. But zvokuti tiudze vana kuti ave online ndo vanouraya vekusangana navo pajekerera vauraya. Anyone can kill. We have witnessed a lot of dzevanhu vanourayiwa nevarume vavo kana maboyfriends. Saka online itry vari brave, but you just need to be precautional about zvauri kuita. Kuti munhu wacho kumuona zvakaita sei. It's very unfortunate. I just want to say my condolences to this family. It's a very sad story, but we hope kuti Mwari wekudenga will reveal this person, the perpetrator of this crime. Those are the contributors. Thank you. Right. Thank you very much. Thank you very much, my sister. Right. The guy timbovhurira zvivana zvedu zviri panapa, zvisikana zvedu zviri panapa. Timbozvivhurira zvekumbodana nevanhu pa online dating apa. Uyai mumbotudzawo my experiences acho. Timbonzwa. Anditika. Hello. Hello, Sister Melly. Yes, muri sei? Did you write munofara here? Andinofara zvangu uri sei? Okay, now I think Triba saying in Musikana for. I think Musikana, you go to the boyfriend yauya and you just stay in Mutare. Unotonomirira kuairport. Yes. Kana tichikwirira bhazi vanhu vari kubva ku-UK unotoona nekumasvingo unoona vatosvika vanenge vatoriko kuairport. So it doesn't make sense kuti munhu anobva kuamerica tomboti abva kuamerica anobva kuamerica ouya kuharare abva sei kuharare kusvika kwaMutare. Amen. Wabva sei kuharare tomboti hauzi harare yacho boyfriend yekuamerica wabva sei kuharare kusvika kwaMutare. In terms of kuya manheru wafamba sei normally you would rent a car. Of course. Especially kana iri first time uchida kuimpressa musikana. Exactly. Kana iri first time because why are you even going kwaMutare? Handiti baby uya kuharare. Especially type yemusikana uyu ko haisi type yekuti kana napombe yadona wamuona musikana uyayo. Haisi type yekuti kana napombe yadona kuti ungaenda uchichowachowana makumbo ako maviri. Unotsvaga mota zvinure mota kuhayara kunobhilivisa. Ukenda kwaMutare kunodii. And ukenda kumba kunodiwa nekunze atende hausvikire kudzibhadza vanoda kusvika kumahotera muchienda kuVic Falls wakada so muchienda site roro. Because there's really nothing to do in Mutare, to be honest. Right. Thank you very much, caller. Thank you very much, caller. Thank you so much. All right, sharp. Hello. Hello, baby. Zviri sei? Iri pasi volume yako wedzera volume. Your volume is very low. Okay, can you hear me? Yeah, Zvanani. Yes. In a relationship with a guy who's an American. Okay. So, like, we video call, we chat almost every day. So, yeah, kuya kunokas kuya. I'm gonna go and visit him. But sometimes it's scary because you don't know what my intentions are. And ndimkumbiri mari because ndauti kana ndikaenda ikoko ndoenda nemari yangu so that asa ndisafila sekuti ndakabachirirwa kana chida kuita zvinhu zvangu. Okay, but this guy is American. Bodana naye. Yes. Ndokumbira mwana kana waenda kuAmerica unditumira picture munhu uita video call ndimuonewo ndotora hangu screenshot patoita video call painongoti screenshot because ndiwo azvipira kuda kuinda kuAmerica ndoziva kuti nochida kuenda kuAmerica kuti kana zvikatokufaira udzoki andiona asi kwauri kunosvikira kwacho munhu achati muzivi kaisu hapana nomuziva hapana nomuziva andikuona saka ndachiita video call nditaridze nditore screenshot asingazivi nokuti riski dzamunoita riski dzamuri kurova vana inyika riski dzenzowo dzakaoma. How old are you? Sorry? How old are you? I'm 28. Makataka kudanana rini nemunhu uyu? I think it's 7 years now. 7 years? Yes. And the guy is single? Yes, Anna?
Yes, he's single. How do you know he's single? Okay, because I don't believe he's single, and then when I call, he answers. Okay. Like we talk, like we're planning everything together. Because in Indian essay, and then here at Bobo, so like very soon he will be a truck driver, so he will be working 2 weeks, two weeks in, 2 weeks out. So in Indian, she gotta go back. How old is this guy? He's 43. Mwanangu, 43 is not kuroda. Yes, hana kurora. Mwanangu, ndawanda ndeta kumerera kudai. Ndaita kumerera. Ora pane munhu kumba kwa wakambotaura naye kana kuona pa video call. Anogara ruwani hata ndambomona neshamwari. Saka ndokuona kwende kuko wona kusaenda hai usaenda, please don't go. Hausa tambona kana munhu ano 7 years anogara chikuri 1 cheta una kana shamwari yakaona uda kuenda kuko kwa America. Zvamboenya kuita sei naye mwanangu? Wamboenya kudi? Zvadi? I don't like relationship. They're good to me. I know where I'm outside. That's why I don't date. Aiwa, I'm not saying kuti angatidi kuchita relationship yakadaro, but ndiri kutiwo pa 7 years. Surely ungadi wakamboona kana friend yake. Ungadi wakamboona kana ku sisters zvo makuronga zvinhu zviri advances kudai. Ungadi wakanzi let me introduce you to my sister or my mom. Andika uwaone iwo paonekwa kwangwara paonetwa video call paotura ma screenshot wosendera vanhu unotrust kusara wakabata. Hantoona. Kana 17 years kana uchingona munhu wani. Ndinawo ma picture yake, and then on TikTok as well. Anoposta everything yake, even his company, because he has his own company. So anoposta, so and then I trust him. Alright. Yeah, kana azonduraya ondashika ngoba amenazvo. Hamenazvo waviri kwakonsara chiningirira vachikutsvaga watofa. Anditi kana ndapenda ndoudza vanhu kuti ndikuenda. Patinoda kuziva munhu wacho ka. Kana ndakusvika kana ndakuenda ndikopa ndichanoudza vanhu kuti ndiye. But kuti ndiye wakaita video call katira here kana wakangopuwa mapikicha? No, ndoita video call naye every day, like chiro TikTok yake ndiye mapicture yake, ndoita video call naye. Alright. Ewa kana uri so sure mwanangu, just go and try your luck. If you are so sure, go and try. Kana waenda kuona kuti zviri kufaya zvikombe zvakanaka munhu chaye, usadzoka ugarire ikoko. Saka visa rato vepe. Yes, the visa is there. Wakatoitigwa visa? Yes, ndakaitirwa visa, but kuenda I'm a breadwinner, so I have to make sure that this side very right, then ndozoenda. Saka uyu munhu yauna kumutkwasa kuti umudzi chindipawo kana kuti zvimari zvokuti ndisiye kumba. Thank you sisi mave kuti ndisiye kumba here kuti ndoda kundiuye koko. Aiwa, ini ndandidi kuva dependent. Saka that's why it's really born like that. Handidi kumukumbira chinhu, ndoda kuzviitira zvega. So that kana ndasvika ikoko kana asiri munhu wandinoda, I can move on. Aiwa, unomuda 7 years. Ndobva ungazosvika kuti handichakudi 7 years. Usatambira kubva une 21. Kusvika izvozvo kuti kwai munhu andisingadiwo 7 years saidzi hakuna zvakadaro. Saka iwe hauna kamwe kaboyfriend here kuSouth Africa ko? Obviously ndinavo. Vatori kuDubai. Iye boyfriend yeye? Yeah, ndakatomboenda kuDubai. Anogara kuDubai. Inga unobuda. Wakachera kupi koudzawo vamwe vako wakacherawo. Unobuda wena muDubai muAmerica? Yeah, internet dating. Ndiyo pa internet futi yokuDubai uyu? Sorry? Angari wopa internet futi yokuDubai uyu? Yes. Okay. Vanhu vangu vese ndovaona kuinternet. Saka uyo kuDubai ndiva iva here vanokuma pauti munhu muAfrican? Arabian. Pane mari kavane kuDubai apa. Saka wakatomboendako? SIS MELLY? Wakatomboenda ikoko? Yeah, ndanga ndiri kuDubai naDecember. Wow.
anogara wega. Anogara nemaparents ake. Wow. Saka sei wazoda kutiza ushu uchida kuenda kune America? Because Dubai is not for me. Ini ndodaenda kuAmerica, ndasvika kuAmerica ndobva ndasiya weta yako. Unokuvadzwa zvako, unongotoshanda uripo, unokuvara. Iye asina kundiunza andikukuva ndinchikuvara nei kana akandibhadharira zvese. Yes. Ko visa haana kubatsira kuita. Akangondisendera mapepa ekuti ndiuye kuko, but paying and everything for the visa I paid for myself. Vanenge akatoomerawo futi muna singati baby let me buy you a ticket. Aiwa aripo because kana ndazosvika ikoko ka ndichamusiya because ndo zvandiri kutoplana. Twana utu. Hai. Zvakaoma. Twana utu kana. Uye nige akakudzise kujola ndiani? Achadoni. Raitika itwe utu yawe. Imi vana imana udzise kujola ndiani? Chinzwai audio yawe. Mangwanani ndoda kungotaura rangu ndichiti where the postmortem is concerned, type postmortem iri kuitwa pana Mishi, it's forensic and inoitwa kuHarare. I think in Bulawayo, those are the only two places, because I don't think we as a country have enough pathologists vane capacity or very qualified kuita izvi. Saka the type of postmortem inoitwa pama criminal cases akaita seiwaya, this is a murder investigation and she was killed in a very violent way. So we are still awaiting kuti tingonzwa information inechekuita nichi nepostmortem yake. Kana yaitwa, it then means the family can move on with burial arrangements. Ndo zvichatotitemena kuti anovigwa rini kuitwa kwepostmortem iyoyo. So when the other things are concerned, as I've been following through the conversations in the group, a lot can be said, people can speculate, people can say what they think, people can come up with their own conclusions. It's allowed, but as you know, tinongoda kuti tigone kubatirana pamwe chete tingove a united front. Let's not point fingers at each other without evidence, because zvinogona kuzokonzeresa ende pamwe pacho zvinogona kuti tizonyare mangwana. When you point fingers at the wrong person and it turns out they are not even guilty. So tese tiri kurwadziwa munomu, tese tiri kuda kuti mhondi ibatwe, tese tiri kuda kuti justice iitike. Ndofunga munhu wese anotongodawo kuti dai atoiona mhondi yacho, probably zvine chekuita neclosure, because Mishi munhu wataiziva and takangomushaya for a few days but tasongonzwa kuti ashaika. And zvakureva izvokuti pane vanga vabva kumuona 4 days before she died. Pane vakagumisira kumuona maybe musi weFriday, achizofa Monday, achizodiscover Wednesday. So it means kuti munhu iye achiri ne some type of trauma yekuti haana closure yainayo, because the last time yaona Mishi vaitotaura naye zvakanaka. Saka this is why I want to believe kuti zviri kuitika munomu zvoti mune matempers ari kukwira nene inyaya yekuti hapana ane closure, and the fact that nobody deserves to die the way that Michelle died. So there are a lot of things that can be said, but I want to say kuti anoziva Mishi chaizvo ndi Mishi wacho. Nekuti isusu tikutaura kuti Mishi, but that was not even her true name. Her name was Yvon, according to chitupa chake. Saka she had her own reasons for wanting to be called Michelle. She had her own reasons for wanting to have a Facebook profile that said Michelle Bizainot, yet she was Yvon Mafuta. So what I'm simply saying is we can all assume a lot of things, but I want to believe that each and every individual are munomu atorioneka closet kake kane tuma skeletons, so to ask vamwe vanhu vazive nezvazvo, things that they keep to themselves. It might be a past, it might be the present, it might be something that is happening actually now in the present that you don't want people to know about. So it is very normal for a person to have a private life. So
kana anga asina kutaura nezve imwe information iri deep or kana akataura maversions information one akasiyana to different people. She had her reasons. Maybe aisada kuti zvinyatsozikanwa kuti zvakamira sei chaizvo. You understand? So let's just leave the investigations to the police and achaita mishi at an individual level. Pana anoziva mishi as a client achigadzirwa nzara naye ane nyaya dzaitotaurawo neclient idzodzo. Pamwe ari kutaura nyaya what she wants you, how she wants you to know her, or the perception of her that she wants you to have is the one that she will give you. Hazombokuita kuti uzive zvaasingadi kuti uzive pamusoro pako. Saka let each and every individual keep what they know about mishi to themselves. Image yamishi yavainayo mumusoro mavo, mumwoyo mavo, the good one, whatever. Let's keep that. Because pamwe pacho ndo zvinotochiitira zvakanaka, because tinongomurangarira as the ever smiling person, wokuti she had a smile that would reach her eyes, and we just try to remember the good aspect about Mishi. So Mishi had a private life, she had her own life, she's got things that she knew about her that she might not have told anybody, and let's be at peace with that and understand kuti zvitoriko tobva tangoita move on. Tinamatira kuti postmortem itwe nekukasika, nemhondi ibatwe nekukasika. Guys, mazviwaka aiwa saka pazobuda pe dark side rarehwa riya neaudio yekutanga iyaya kunzi she had her own dark side. Anditika apa unonzi Yvon mafuta ake for whatever reasons we don't know anga decide ake kusviti mishi mafuta hapana apo chakaipa ndo zvaangadini azviudza izvozvo. Anditi machiona private life yake and we don't know kuti why yakadaro atizivi, but now kana nyaya yacho dai so anoona patobuda ma theories akafana newaye kuti atagwa neyo hii mnatara audio tara zvakanaka strike Musikana taura apa kuti angane sepe papa paizviti uyu mishi uyu ari Yvon zvichireva kuti munoona kuti isusu hedu totodzokera beki kuya kwanaishara kuti panogona kuipa munhu akamuuraya munhu anoziva. Mazviona she was killed by somebody she knows. Akorwa nemunhu wanotoziva kuti uyu munhu ndinhingi ndiye munhu akamuuraya, because the whole Mutare yaimuziva samishi asi ainzani. Is it not your other name? No, azindori pachitupa ainzi Yvon mafuta. Animona saka iri mishi ranga riri rake iri andimona rakanga azvipopa akasvika munzvimbo yeMutare. The reason is only known to her. Saka there could be people from a past. It's another version again. There could be people from another. And I'm going the way mkaona Musikana uyaisa voice note mugrupu, it means mugrupu muri kunongedzwa no. Mugrupu mune ma theory ari kubuda hobo mugrupu. Pa ma theory iwaya unogona kuona kuti pane chokwadi kana kuti ndizvo kunyepa. Andimona. Pa ma theory ya mtu unyenza kuona kuti paive nechokwadi kana kuti paive nekunyepa. Hanzi anonzi Yvon misho mafuta saka uyo unoti kwa misho ranga sister yake unoreve andimaona saka nayi Selina kuma Matthew ari kubuda group kuri kuzikudiko ku group kuri kuzikudi hamwari kunongedzani vari kuti ex father ex baby daddy vari kuti kudi group uku nokuti Musikana atitaura ari kutotsiura vanhu kuti ngatisadaro ichiudzana mazita nokuti mangatogona kuzonyara taudza vanhu kuti tataura zvisiri izvo mangatozonyara kwabuda the real killer. Saka ngatige kunongedzana mazita. Ndo zvinonetsawo futi vasikana vekumhanya-mhanya kana mukange paitika zvinhu zvakafanana neizvizvi panobuda zvinhu zvakawanda zvakaoma. Panobuda zvinhu zvakawanda zvokuti panobuda zvinhu zvakawanda. Anyway, titongozana kutaura hedu iye pake yatopedza. And as she was killed in a very violent way. Andimona. Meaning to say kuti kana yanga iri violent way yakaitwa violent way kureva kuti munhu waitoziva guys. Munhu aitoziva. Zvakaoma. Ameno dark side saka kuti nderichika na kuchinzizve. Kwanzi but daddy asiri yeka. Vatete vachihoro panogona kuipa karwa mitsi dzakawanda. Kana taxi driver ngona ratori mugame kwose nyaya yacho ikungotsikwa kunza pazi kamwe hapana lead iye taxi driver kwaya nomunhu
munhu wanoziva kamukawata. Munhu wanoziva kamukawata. Right? Handei online dating, guys. What do you think you mean personally about online dating? Is it okay? You never could data for online. We have to do say, is it okay you could data? Because the online dating, you don't understand that any one upon any varume vanenge kufuti kunonyepedzera kudi kutendri single. And one you to ofuti ma psychopathy pa online dating do paningari. You to ofuti vanouraya baba ipapa pado paninge vari. Koita mbavha takabona muvhiri rakabuda pangikiri pa Netflix raizichi. Uya waibira vanhu uya uyu akanga ruko. Yes, Gladys Makwara. Arrange kudi movie ya guys. Passion what? Reuya munhu wakanga ari kunze kwenyika kokanga achitora yes kan chera. Akanga achitora mari dzavanhu yachizvita mwana wani ameno. Prophetess Magdalene Masquera say, "Anonzaniko uyu. Munhu film ri anonzani guys takaona riya. Tinder swindler. Tinder swindler. Takaona saka pane online dating pane zvese. Saka imimi vakabhodana nevanhu vari anza aiwa nasandiskwenda shamiso nasandiskwenda natobva kwa Dr. Ndukosora. Kwanzi I met my husband online and have been happily married. Chifona iwo tinzwe kune makasangana nevanhu venyu pa internet. Muri pane musikana taura tinotunda kwa America izvozvi kune uya fona uya kune munhu wangu wandakasangana naye pa online asi handizivi hapana munhu anomuziva anenge achingori woga ndikumutyira mwana uya. Amon, hands haina kuipa asi just be careful. Naimi, pamunoti haina kuipa just be careful ndakubvunza. Wasanga ne dudu rako uri ku Africa. Waona zidudu riri kuti ndiri ku UK kana kuti ndiri ku Canada, Australia, America whatever. Wariri koko. Handi mashona. Zidudu iri robva rati ndinoda kuti pauye kuno. Rotokutumira. Kwa ndakasanga ne right match SIS MELLY online. Apa munhu anobva about 30 minutes away ku Zimbabwe ndokwa ndinobva. Nezvaanofanira zvandofarirawo. Hey, zvakanaka chose. Inga zviri right. Saka kuti right chatoendawo ku online dating. Endawo ku online. Mutipe maliki timbonodongorera kamera sei. Timbonodongorera guys kuti zvidana zviti here uko nganibo age ari kuuya. Prophetess Magdalene ngatimbonodongorera ku online dating kuti kwakamira sei. Kuri right. Idea. SIS muri sei? Muse kuri sei? Iyi nyaya ye-online dating yamaunza iyi iri very sensitive. Very, very sensitive. Isusu takamboda kuzviedzawo but then iye anga atori murungu. But then tani mamanzi akasenda picture akakata chigunwe chake thumb. Akati if you really love me can you also do this like what I did through phone. Iyo kata ropa rake richibuda indokatawo ropa rangu richibuda then ini ndonanzva ropa rangu yachinanzvawo rake indichiswear kuti I will never leave you. Ndikati hey, I will not go that far. I will not go that far. Never. Saka pfungwa dzangu ndakazvifunga kumasatanist. Pamwe satanist ndakafunga zvakawanda SIS then I decided to leave it. Hey. Sama kuda kuti mama ningu yakareba zvakadi muchenana. Papa ne 3 months. 3 months chete. Apa nyaya dzacho manje dzaitaura hey I want saka ndakabva ndangosuspecta nemi ungati munhu waona kana nguva yarefu uchidana naye ototi I'm coming to marry you, I'm coming to Africa. Ndoti when are you coming to Africa? That any day, even next week, even tomorrow I can come. Zviriko or ini. Hakuna zvakadaro simeri. Zvinototyisa online dating kungoita hedu vanhu but zvinotyisa izvi. Inini shamwari yangu yakandosangana mutown. Obva asvika obva atotora munhu wake obva vaenda kwawakaenda obva atobuditsirwa pfuti kwatorwa zvese nemari yetaxi asina. Zvinotyisa. Nemunhu weonline dating? Uye kusangana mutown riri pakati bebi. Uya kunosangana munhu uya kuendwa naye kumba kwacho kwaakaenda uko. Kwatosvika wabudisirwa pfuti kwakutonziunza everything zvauinazvo. Phone mari yanga ainayo kunonzi out of my house. Asana kuitwa zvaanga takaitwa kurepa kana kudii? Akarepwa? Akarepwa? Hey. Asi imbanga iona. Kusiya. Hazvotyisa timbononyepera nevanhu kwavo vari kubudirira but zvine mariski. Ndingati hangu 10% vari kubudirira zvichivaitira zvechokwadi but 90% vari kuchema.
kana maenda kunhikirikiri kuonline dating ko muzoda kutsvaka vana vevarungu ndo zvinonetsa tsvakai vanhu vatema vekumalawi uko nekumozambique havambokuurayi chero vanhu vatema vacho sisimeli chero vanhu vatema vacho ndozvavari kungoita iye washanga tori munhu mutema wokumubata pohwe kwanzi ini pafirst ndakada nechigero muhomwe I was prepared kana rikatimbonzwa thank you very much kola rikatimbonzwa vamwe saka mbavha dziri kuwandira kuonline dating uku mbavha ndokwadziri kuwandira kuonline dating mbavha right fona iwo tizo uyu netukwa ndakada nechigero tiri muhomwe I was prepared guys problem yenyu rikatimbonzwa uyu hello pamjolo yes zviri sei online dating manje senge munomatiri ka hapana imwe option online dating unomuwanepi munhu mbodi right imi michitiuzai muri munyika yakuriko kwamuriko koko iri kufaya here kwamunyika yamuriko ndakamboitrayawo zvikaitawo asi kuti inonyatsoda kuti unyatsoita mabackground checks akanaka ndakamboita ndine shamwari yangu iri muno muuk ika akaita zveonline dating izvozvi zvaditi aita zveonline dating izvinobva sangana nechimwe chimudhara paonline apa ndobva vatanga vachishata zvichifaya vachata zvishaya vazosangana manje vaimona vakasangana vaenda kurestaurant iyo kudhura kulondon uko vaenda kumarestaurant kuya kwanzi hapana pakuti vadya kwanzi order ka murungu aorder anditi hapana pakuti mabills kuya murungu akati you pay your bill right I pay my bill kwai ndikangoti kwai saka lucky enough ndanga ndafambawo nekadi anomuona varungu vanoita zvokuti nyange mukaenda kudate nyange mukaenda kupi munozvibhadharira but indakatisangana nemunhu mutema atoriwo muzimba atori right ewa muzimba muno munyika dzakafana dzinogona kusangana naye ako zvinenge zvitori safe ndakafana kuseka ndikatsaka wakadi kwenda ndikati kwenda kangoti okay kwenda bva ndakubudisa kadhi rangu ndobva ndakuti kadhi rangu rakasina mari waita sei zvikanzi tori bhisi chaiyo kwai ndobva ndazvibhadharira pakai ndikabva ndangoti kwai ndakazongoti don't worry never mind kwai ndobva ndabhadhara kwai ndabhadhara ndikati pamwe ifirst chance arida kudi first day arida kuda kuona kuti pamwe ndiri munhu ari independent here anomaona kwai taramba tichikontinya kwai tazosangana futi azoti date rechitu kuti airi kwesa vadetinga murungu ari kwesa kudate chitu kwai saka ndada kusenda kabva ndatotora kadhi rangu ndokupfekera makadhi angu ndokuinda kuya anomaona kwai aorder kwai saka musi uya ndakuorder chikafu chinodhura because ndokutanga kaorder chinodhura chiti munhu achabhadhara ndobva anzi bhadhara anoona saka apa pano ndakaorder chikafu kape kofi here hameno nesikuda nesandwich or something anomaona hapano papa murungu akati you still going to pay your bill right kwai ndobva ndakuti of course yes kwai ndobva ndakabva ndazomusiya murungu wedu akabva ndazomusiya ndatoona dzapana zviripo asi kuti zvangu kuti nyuwani chandakaona sisimeli izvezvo zvokuti vakadzi techikungoti tikaenda kudate ndobhadharirwa zvezvo zvinotoperera kuzimbabwe zviya munozviwa here matsiwo esi kuti vamwe varungu kana kugarira munotoshiya mabills like 50-50 saka iwo titi boyfriend yangu alright mirai kana muchiti iboyfriend yangu takasangana online tichienda kumabhi kuchikafu oditi 50-50 ko paanowacha ndinotoita 50-50 munozoti muno munyika sisimeli zvezvo zvokunzi zonyango kunzi mujolo majolo oti panzi ndopiwa mari hakuda ndaona timu rakabva kusouth africa rapinda bhizi nemasiwo ese nokuti timu inonoda mari hakuna ikona saka muri kuda kutaura kungodanana zvavo mahara chete kutongodananawo zvekuti nongochingotongotiwo maybe ndikupedza kugara chii but hakuna zvezvokuti unenge uchiti ndiri kutoitirwa fei kuti ndopiwa mari ndakatosara kuzimbabwe zviya saka mazviona there is no need for you guys to date no need to date please just stay by yourself ani muri kunzwa tengai madhiridho enyu uko zvokuita zvevarume unonobhadhara 50-50 apa ndokuona chikafu che 50 pounds maimwana kuti nichabhadharwa nomunhu anoona munhu otipei kuti zvangu sisimeli munozoti munomuka you be left with no option but kutongoita izvozvo zvemaonline dating but unoda manje kuti uchitanzoita machecks akanyatsonaka thara checking chaiyo saka kana maenda kumadating next time choose vanhu vatema musachuza varungu ipo
Nokuti ukabhadhara bills zako zvichuzire munhu mutema. It's better that way. It's better. Because nyango vacho vekuzimbabwe paanongosvika kunoka anotongojaira izvozvo zvekuti but Zimbabwe, my sister, ma-Africans, it's in our blood. Of course, rive rakaomera iroro, but it's in our blood to know kuti ndinombopiwa ka 20 pounds ndikatiwa ndamagetsi utigwa magetsi iwo handiona zviri muropa ravo vanotombochiziva so izvi zvokusiyana munozvisisime kana uri ku like katsongoti kana uri kuAfrica kuZimbabwe unenge uchitobhadharwa kana renti kana chii kana tengwa moto zvaichaikutigwa zvose tengwa imba kuti chikomba kuAfrica zvakaoma. Alright, Kola, thank you very much. Anga zvakaoma ine tiri kudzidza naini muri kuzviwaka makosi angu epanapa akauya mazviwaka kana madheta madecida kudheta mai handei kudheti out make sure chikwama chako chine kakadhi kako ende kana usva kurestaurant ingoshedzera kapi yetii kana ngoti water please ibva wadla kumba hane muri kuzviwa ibva wadla kana uenda kuonline dating ibva wandinyira kasadza kako kana wasvikawo kuonenge wachikaguta pakanzoti I just feel I'm full, I want a cup of coffee, I want a coffee haindizochonhora iri nani haizoitika na 5 pounds coffee zviri nani wobhadhara ko 5 pounds nokuti hani mamusingazvizivi unosvika wotanga kunzi order iwe usingazivi wofunga kuti ndikutonzi order chikafu chai wobva wachitutunura chikafu che 60 pounds vai mwana kunzi you pay your bill right wakutanga kuti pano munhu ndipamusasa ibva wakatsindira kumba wakaguta kana moenda kuma online dating kwenyuko ibva wakazvigutira unoodha mvura yako kana kuti cup of coffee antika iye achidla ake mushara nyaya yobhadhara ke bhiri rake iwodi wobhadhara coffee yako handi muri kuchiwisisa mainzwaka maudziwa nanhu kuuk kuti kunoku mabhiri zvose kwaichero maafrican akatopanduka asvika kunoku havaburisi mari asi mivarume vari kuno kuuk musadarowo imi imi hamuzvizivi kuti vakadzi vanochengetawo kumusha makuda ngotora uyu chimutactic chisiri chenyu hachisi chenyu chimutactic ichocho chimutactic chekuzimbabwe unotengera chikafu mukadzi chikafu kuhotera kana kurestaurant zvamakutora izvi mukuzviwanepi guys girlfriend aulewenzimenge ichitodiwawo kutipera kwemwedzi saka saka kusiri hakutopiwe mari yemusoro zvakaoma hey zvakaoma right. Online dating guys pano vanoda zvokutaurawo hanzi kuno everyone pays for themselves zvakaoma ruva zvakaoma saka ini vavetikaye muchitora weekend chikoyande kumabhawa musai kuzotora pasina ndamade kubhadhara doro don't come and take me I don't have money unless uchinositivagura marura yangu yaendai moisimagula moipinza tomwa iyoyo zvokunotenga doro mubhawa ende ndisina mari kwai handiti munotibasa kwanzi naishi handiti munotibasa tobatsirana kushanda yadzoka bheki maiona payadzoka nyai hanzi munoti mimi tibatsirane kutoiramba kushanda ikoko saka bhadharai hanzi ndikazokona uye akuru unotola zviripo watitombonetseka tola zviripo izvozvo haunetsiwe hesd hazviri sei ndiripo muri sei mushe inini yangu yanga iri takapinda mudating website takaudzana neshamwari kuti ngatiite zveonline pane dating site hanzi hairi kufaya zvekuti tikati ngatipindei tikapinda create maprofile then ndikazowana mumwe mukomana taitaura rudo rukafaya pafoni imomo mujobek then takazoorganize after 2 months kuti ngatisangane mujobek Carlton Center because takasarudza Carlton Center kuti it's public iye ndiye akatanga kusvika zvikanzi ndakapfeka hembe yakati wapapi ndikati ndapadhuze sisi Melly ndakasvika kwakutarisa from afar because anga ari paentrance yeku-Carlton Center apo ndikati ndiye munhu wacho uyu ndiye haiwa ndakatiza sisi Melly handina ndakazoita U-turn imwe yamusingazivi mamusinamboita video call tanga tisina kumboita handisi kuda kunyepa
but taingoita zvekufonerana kuchata video call tanga tisina kumboita. But picture yanga ikaisa papicture ndofunga ndiwo mafilter iwawo anga achingoonekera akanaka murume ndichiroti apa ndazviwanira wangu yeye nga ari cylinder face yanga ichitoita kunge ine zvegoreriya asiyo kakakanisa wakagotidza munhu sei pamwe ndiye munhu aichove nerudo iyeye aidozokuroora aiwa bodo sisimeli munhu wekuti kana muchifamba mese unonyara waizomugezesa aisaita mukomana iyo dressing yacho ndakambomutumira message ndikati I'm sorry I can't make it there ndazofonerwa somewhere there is an emergency akati okay I understand ndikati I'm really sorry tonana tonana next time ndakangobloka munhu nanhasi I think shamwari yangu kana ichito recognize voice ipapo kozi mudayari anotoiziva story yacho kuti ndakatiza munhu asi kuna murume kuri muhomwe je Nicole sitimeli musadaro zvimwe ndezvimwewo pane mumwe munhu wekuti hanewo unoona kuti apa mira ndimbokubvunza Kola mira ndikubvunze unomuziva nonzi Sikomoto woku South Africa ndichi Sikomoto ndomuziva ndomuziva uyu wadrinki yenyu yanofarira drinki yenyu ka yangu inodhura nomadrinki inodhura iyoyo anomwa ndomuziva muri kuona krimu dzanenge achifamba nadzo kuti anofamba nekrimu dzakrimu dzaanofamba nadzo ikrimu dzinoda mari ka ndozvanoreva kuti mari yemurume ngandikutaridza madhayari dzekuda akuzivi Sikomoto kana ipano madhayari dzida kutaridza Sikomoto mumuoni da kutaridza Sikomoto mumuoni Sikomoto asi krimu dzatinanadzoka vari kungoda mari kuna murume kuri muhomwe pashow yaBishop Makamu aripo mwe musikana akaenda ikoko achitoti Sikomoto iboyfriend yangu ava vasi magirlfriends wati ndikatarisa face yacho yaSikomoto guys muone krimu dzaanobata muSAU waita kokola thank you very much mira ndikutaridza vanhu Sikomoto mira kola mira ndimbotaridza vanhu Sikomoto muone Sikomoto munoti kuda krimu dzaanobata mukwani mose krimu Sikomoto vanhu vari kuita kuzviwira Sikomoto ndikupeita dzeSikomoto anwa drinki inonzi chiwe dhimeti Sikomoto iyi uyu Sikomoto uyu Sikomoto mamona Sikomoto uyu Sikomoto mamona krimu dzaanobata krimu dzaanobata Sikomoto uyu Sikomoto mukona wati kana vanobata munoperegwa munorapai mirai ndipokutsvagirai mirai nda kuita kuti mira leti ndokufonera bheki Sikomoto mosvora kwanzi zinoti bhedhi yake iwe Sikomoto mosvora uyo ndosaka ndati kama kunaka kwomunhu kuri muhomwe ndosaka ndati kunaka kwomunhu kuri muhomwe uyu atakuwachinjanisa vai mwana mujonu uyu Sikomoto atakuwachinjanisa vasikana munhingi mujonu mirai muone Sikomoto muntu kupai vanhu vakasiyana siyana kada tunyatso kuona uyu Sikomoto uyu kunaka kwomunhu kuri muhomwe uyu Sikomoto mamona uyu Sikomoto akahwina loto guys uyu atakuwachinjanisa unai muone munga uyu akahwina loto Sikomoto andika
aipinda every day aidya 10,000 rands. Akaenda kubhawa odya 10,000 rands. Kwanzi lotogoni ari kuwana maendorsements ka. Ari kubata maendorsements komoto. Ndobva aita saka vasikana vakanga vachizoti abata lotoka vakataka kumusona vachidya mari dziya. Ushu. Muri kuti kwahenyu kwayasana kushata ushu komoto. Ushu. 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 Celebrity. Atove celebrity ko zvino. Skomoto. Awina notozve ndo vakatanga celebrity. Akaenda kumabhawa akachila 10,000 pazuva. 10,000 pazuva. Anenge tokwana mira ndipo kutadza iko zvino. Saka ushu. Ndiwo moto uyu akarembedza muromo uyu ari paside uyu ane chegreen. Gikiri. Ushu. Iko zvino ari kuita 80,000 kuchaja kuti anhingirire. Achaja 80,000 kuti adevwe kumabhawa arikutobhatako. 80,000 kumbawa apana ngatiza ari kuya kuzotamba regai tikupei dhensi yake muone. Mira tikupei dhensi yake muone kamunoti kuda pamotika kurevera irima. Akatanga chinhingikiri chake chaakatanga anovesere izvozvi. Skomoto. Ungati adzimo asi vasikana kuti kuvachinjanisa makirimu. Skomoto. Skomoto. Least akatenga iba. Mira ichinde kudhensi yake. Mira ichinde kudhensi yake munyatso kuona dhensi yake. Yes, indeed. Kana utaura yatogona kutaura zvakanaka. Mira mone dhensi yari kubhadhara yari kuchajigwa ma 80,000 mira mone. Mira mone. Kuyakata satatamba sei. Kuzviri kufamba sei. Zvafamba sei. Kuna utata. But guys, dhensi yacho yasikomoto inenge ichitambiwa ka hanzi ari kuenda kuUK naNimbobo. Atoita because ava nemari zviro sikomoto. Guys, dhensi yake ndichakuitrai challenge yedhensi yake muone. Anenge achingoti mira ndikuitirei. Ndakamboipractice ka dhensi yake. Anenge achingoti kungoti handasonga. Anenge achingoti take open. No, anenge achingoti no dhensi yake. No dhensi yake anenge achingoti kusvikira song yapera. Dhensi yake iyoyo. Ipa 90,000. Ndakaoma guys sikomoto. Aiwa ndasada kuenda. Ansimeni madzikira mubiri. Ndadzikira. Ndadzikira panyaya dzadzi. Ndadzikira chaiko chaiko. Zvokuti patichapedza panofanira ndoenda totombodona chaiko. Saka ndesikomoto. Saka mari vanoti hanzi kunaka kwemari hameno umumu hameno. Ngaichizo vachipera mwana nyadzi. Vachipera mwana nyadzi online dating. Iyo dhensa rachita pambidza anobhadhariswa. Ndosati chiti mari munhu anozvagwa nechipo chake. Andiwana. And you cannot take it away from munhu. Ndofuka sikomoto akanga zvazvangonzi Mwari chasvika pakuti chaita mari. Ndiyo dhensi yano inopa 80,000. Hello dear. Hello, zviri sei? Mushe muri boyo business. Mushe Kandi vana kuseka madhambi. Unozati 80,000 kuda kunowapira papa achiita dhansi iyoyi. Isingana nebasa rose iyoyi yanenge achikuda sebenzi.
iwe ukaenda ukana uchitamba chidhenzi chaupuwe unotukwa navanhu saka mari iri mumunhu laki riri mumunhu mari iri pamunhu nyaya dzeunaiachiseka zvamuchizwa nyaya dzake munogwa shamwari yangu akazomboti mwe musi tisimele moziva kuti unogona kuita regular yepamadating sites apa zvokuti unopedzera waane shamwari ini akapedzera ndatoo neshamwari tatata kutoziva noti kadhumbana ovana iwo chiri pano indoti ndichiriko iwo chiri pano iripo wena hava masango matema akatitsvage shamwari yangu akazondisi I think the best way to describe my dating site is kumpedza nhamo kumazitya kumadating site mazitya waenda kumpedza nhamo uri kunoselecta zitye rako uchiri selecta riripo uri kuona rakanaka zvekuti kana iri bhutsu kana riri blouse wosvika kumba uri wacha uri aina uri nyatsogadzira hausa mustate of uri gadzira muso unoripfeka manje wakubasa. That's the day you are going to understand kuti sei riri zitye sei ranga riri zitye uchatanga kuyanywa kana mukola umu wotanga chiko chiri kuti baya mukola umu unotarisa kudai woona kuti pane zvakaitwa pamusono unonyatsosoneka zvakanaka saka zvinenge zvichibaya aiririizitye kana dziri bhutsu muso unodzipfeka unenge wakachena but kuma12 wasvuka chigunwe ichiruku ichi wozonyatsotarisa uona kuti musono wacho unonyatsoita zvakanaka mukati umu. That's exactly why iriri zitye saka handiti zvoni ukaona munhu aenda padating site ane uzitye hwake even iwewe waenda padating site pacho une uzitye hwako hwauinawo ukaziva izvozvo unobatsirika 1 2 SIS MELLY padating site anoda patience chaiyo it doesn't happen automatically kuti uchingopinda ipapo wobva watowana kashoma wobva watowana wobva watofaya wobva watovhara wobva watobvapo. It takes patience because every 100 example, every 100 men you meet there 98 of them mapenzi 2 wevanongogona promise asi wozokuona kuti still after some time hapana vese 100 0 wodzokerazve wotsvagazve the whole process all over again. Saka it patience, a lot of research as well, a lot of observer chako ma-red flag taignore ma-red flag. Inini ndine zvinhu zvangu zvadaishandisa kutoeliminata vanhu. Ndaingoti munhu akangondibvunza chete kuti unogara nani, unogara wega here kana kuti unogara nani, ndabva ndatomukanzura. Why? Because kazhinji kacho munhu akangokubvunza kuti ada kuya kuzovata ada kuzovata kuzosvika achikutsoka munhu ari serious nene chaicho mosvika achibvunza kuti unogara nani motanga maziva dati mukutaura nyaya usokuti ndinogara naningi ndobva ndatoti saka inini kwandiri the moment yaibvunza munhu kuti unogara nani unogara wega here ndaibva ndatokubhloka because ndaibva ndatoziva kuti varoda kuyozovata hapana chizhinji kudiwa. So inini ndinogona tomboplasiteka ndovhara ndombozvideactivata zvese mumwe sindozofunga kuti rega ndimbodzokera futi pamusika paya ndotanga kugadzira muprofile page. So mazuva akazotanga Facebook dating nokuita noizikani mazuva akazotanga Facebook dating ndakangoionawo ichipotanga kuintroducwa ndobva ndati rega nditose ndipinde ndimboona kuti kwakamira sei. Somehow it was different. That platform was a bit different in the sense that waipiwa kuvanhu vari mudhuze newe chete. And I don't know, it was just different. The layout yachanga is very simple and very clear, and munhu ainyatsopuwa platform yekunyatsokutanangura and all that. And it was also free. That was the biggest advantage of it. As long as you ungoenda neaccount pafacebook waigona kuaccessa free pasina kubhadhara. So takazopindawo pamusika paya kwakutogadzira profile chichi actually vanobva vagadzira profile ende vanobva vakuudza kuti izvo ndondowari shamwari dzako dzepafacebook hatimbodziudzi kuti uri pano
This is private. Saka don't worry about meeting my friends. You won't even meet them because takatogadzira algorithm yedu in such a way yekuti you don't meet vanhu vauri mafriends navo paFacebook. Saka zvakanaka at least vanhu vakuona kuti uripo. Kusaka vanozoudzana vachika iwe nhingi ndakakuona kudating iwe nhingi ani ndinenge vaonana sei munoonana sei kuti munokwanisa kunotsvakawo imi unotukwa nemafiriti ndikutengewe ndakakuona kudating. But zvine basa here kana mukaonekwa kudating site izvi zvine basa zvine basa you know how it is musociety yedu zvine I don't know zvine kakushorwa so zvekuti wakapinda unopinda mumadating sites and also izvozvoti everyone not everyone almost all platforms mukafamba especially pakataura nyaya dzemadating sites immediately vanhu vanoma-associata nevarungu. Saka vanhu vanobva vazvitorera pakuti wakaenda madating site otsvaga zvivarungu zvimachemberi zvidhara you know so automatically zvine kakushoreka kazvinako so but honestly inini handina hangu chekushora like I told you I've had bad and good experience. I've made friends kuti munhu aiwa katoita imba kana dating iwe imba yakatomira nedating site yakatomira. I have made friends as well. Very good friends of mine vandakasangana pamadating motishadanana munhu kuti azviskuita and then you become friends. So then my husband ndakazopindawo ipapo ndofunga Mwari vakati mwana wangu waneta chega ndichikupa ende wakabva unopinda ndosaka nditi inguva inenge isina kukwana inguva inenge isati yakwana kana yakwana hazvirambi wakati vana pakuona wakamupuwa ende ukanopuwa kamunhu wechidiki kuti hasoni mudiki wauri here murume wako hasi mudiki wauri mudiki kwandiri komba wa 1983 November iye ndiwa 1984 March. Asi imba yakamira imba yakatovura nezvapepha zvisinei mujaha wangu asina mwana asina kana wokupomerwa angarembeka asi unofanwa kunamata Mwari chaiko iwe kunamata Mwari chaiko kuti Mwari ndinokunamatai chaiko chaiko nokuti unofanwa kunamata Mwari cha serious kunamata Mwari and imwe challenge yaunogona kusangana nayo Susan Machi ndataura vanoti Facebook dating ipo pakawo Facebook pano ukaenda kuya kunenge kuine list yekanzi settings chichi groups normally unofanira kuona pakanzi Facebook dating obva wapinda ipapo inotokuendesa kuri separate kusiri uku kwatinenge tiri uku and then tidangoona munokona kungoona kunei zviribvo kuziva zvinhu zvisei and when we talk about those things atiriko dating site ndaimopinda kudating site kuti chasakana ikoko pindai kudating pindai kudating aivaosangani nesi koko unotosangana vanhu vari different totally different vakatozvigadzira like that kuti you won't meet vanhu vari mumasecles ako saka don't worry about kuzoonekwa nevanhu vekuziva or things like that nhasi kunozara nhasi munhu iye akaita wefacebook dating rakanoti kuti no advertise kunozara nhasi munhu wose nhasi ndokwanenge ari usiku ikoko Facebook dating kwanzi munoita kune masettings kune masettings dechichiki nefoni hanzi pane pakanyorwa kunzi dating whatever dating iyo inochi Facebook dating ndatopaona hatiri kuona ndianabvunza Joyce ndiabvunza kwachipedza Facebook dating regai ndigopedza muindi ukaenda paprofile pako kutop right uko paine picture yako here or something ukaklika ipapo andi inokuvhurira kwakanzi groups memories marketplace feeds avatars saved friends iripo dating pakangonzi dating ine kahati so kered kane kablue paside so wobva wangoklika ipapo zvimwe zvese unozozvionawo wapinda mukati anzi inokuvanhu vari musame location newe nopano
vari mudhuze newe zvokuita zvaita saka mapinda machena kamumutende mutende adhimina mapinda machena free of charge kungopiwa free information kuti ndemunonyengwa uko nevanhu vari padze kuti weekend munotosora musasana muri mose matoi mose kuti chino hanzi inotanga nguva dating unongopinda anytime lara vane vakatokumirira ikoko varume it's free to learn unongopinda because kana utingori neinonzi chi bhige uri kugweshaya sei ndiri kutoiona ini ndiri kutoiona wajoina wavataridza pafoni dei wata zvokujoina live utaridze vanhu pafoni watotinoisa nenyaya dating vanhu vasi moyo vadokwaira joina ita age uvataridzi pafoni alright mirai yajoini mutaridzwe kaitidotsvafano tsvakavo tiwachifano joina tione kuti iri nachapakona papi pacho pari kutaurwa zvedating izvi imi vanhu varume vari panapa honai iko zvino izvi vanhu vakadzi vakuenda kudating nenyaya yekuti panapa pamusoda kuti munyenge vanhu pari kutaura hanzi mukaenda apa pakaimaneji ndipo pasi pasa kuti pachake kusvika tapawani saka topaya papi regai auya editoni okay this is my year. Thank you, caller information. Yeah, this is your year. Declare your year. This is your year. Let's go on our shoe. Mamboreva, Papi Kupa Priva Neville. Correct. Just Timbuba. Quite correct. I'm sorry. The guy we have that is a tunes are companions of Papi. I scored the kid. The guy we have that is a tune. Do some more dakish. I don't know. We Pamozido at number dating sites. SIS MELLY, it's me. I'm also having Murungu here in Ireland. You have Murungu getting born as in a mamaki. Namaki, come and tell us the story. The Gawi ishe, Mirawi, I could charity. The Gawi to go now to Arkundi, Papi Parkuri. The Gawi, quite a little July, David way. If you see profile, search. Okay, search a pocket dating a puppy. In your window, Pasha away. And this to Power. Who can position this Facebook dating a puppy? And put it up. The guy we had said it. The guy we had said it with the puppy. Sure, Mungo Daddy come what you go in the next kind of show Mungo in them to the queen down. You were all going in. Dimadi. Right. Yes, dear. Kana mukuona dzauya tinomboiona isu ayo hapana ndafuna kuchaisa request hapana request apa so something's wrong hapana request apa ndikuisira chirei handi makabata foni yenyu moenda pamain page yenyu handiti mira tinde pamain page pamain page yenyu kusoroko handiti kuna chiicon chehome muri pahome izvezvi poita chiicon chemavhidhiyo poita chiicon chine zvivanhu zviviri icho chepazvizvo zvemavhidhiyo nezvivanhu ndoratitombozviona ini zviri paiko zvino izvozvo SIS alright mina ndidzokere pavhidhiyo isai foni yenyu paskirini tione uku ndipo ka
Isafoneni pascreen. Ndipo. Ndiri kumashure mbichana. Aiwa. Ndaipa page 10. Ndoendepi? Ndodai. And I see main page kwenye home watch pa SIS MELLY diaries. Apa. Oh my. Okay. All right. Kumsoroko anditi chaka kumsoroko. Oh, kune zvakawanda izvo, right? Kune zvima icon. Far right. No. Indukushandisa page ndokungaibudi, mira ndimbochinja. Kushandisa page. Mira tione. Ndikwanisa kuzoudzao vamwe, mira tione. Mira nditange ndaswitcha tione. Ndikwanisa kuzoudzao vamwe. Chizeni apaona uyo hanzi apaona naswitcha. Wapaona Chizeni? All right. Ukona pandala. Apa. Pa profile yangu apa ndikupaona. Ukuona profile yangu. Andi muri kuona pane chihouse cheblue icho chiri pamusoro apo icho. Pane chihouse icho Paline rezvima icon izvozvo, icon yekupedzisira kufar right, klikai ipapo. Okay. All right. I think ndaona. Hapana dating app. Pane reels, events, pages, saved, video, feeds, groups, friends, marketplace, memories. Hapana dating. Ndikupaona guys, pari kureva ndeapp. Ati ndipo apa. On the iPhone, it comes under friends on the right side. Manje iya isi iPhone ntombi enhle. This is the Samsung. So Samsung ndofunga haina. So I think Samsung. Hanzi click pa line 3 prina sender. Line 3 tikishi. Mira choni. Mtoni screenshot yako hiyo. Okay. Mashini. Saka isa atina ndipo apo pandiri papo. Saka isa atina. Atina. Atina ndofunga zvipa ma iPhone. Isusu peni panongori nepakanzi friends. Pakanzi friends, kids, groups, marketplace, what. Zvechi hacha hayo hapana. Saka vane ma Samsung magwanda ruzi guys. Kunongoendana nema uyu. Hakuna. SIS MELLY ini ndine Samsung S20 outline. Yakare. I think iPhone type maybe because of location. Haina ishilingo. Hapana ndicho guys. Tarisa hapana dating app. Hapana dating app. Ndenda pasimo hapana. Kwanza update Facebook. Kuda tichukisa zakari zedziyamwe. Update tuone kuda tichukisa dzimwe zakari. Saka mapaona atina guys. Ndabaya click more. Saka ini mapaona guys anti mapaona pari kureva kachinga ipapo. Munopinda imo mukuswere nhasi muchinyengwa muri koko. Mapaona kana usina Joyce kurati une yakafanana neyangu. Hatina ku update. Mukafanana nena hatina ku update. Ku update. Muona kuti muita here but zvinogona kunge zvichiaffecta sune location maybe. Zvogona da. Zvogona. But sizveni ari muno kwawe ari muno ari kuti apaona. Ari muno. Saka ini mafoni update tuone. Update guys. Update tuone kuti aufa. Update munopinda. Let me update. Kukoka kumchato. Ndai muzodedza kumchato endai vasikana endai muzodedza kumchato. Endai. One day ningirikeni trick pama dating site unongozviti one day ndicharova jackpot chete. Okay. Ani kunzwa. At the same time usaignore ma red flag. It's okay kuti unogona kuona munhu unofunga kuti ari right, akanaka, they look well, ane good job, ane everything, but uchiona ma red flag. Iwe ubva ufunga manje ndikamusiya ndichaona umwe here. Siya.
something better will come. Pane millions of people on these dating sites. Don't even hesitate to let go. Kangoona my red flags, let it go. Urambe uchingotsvaga wako anozongosvika chete. Andinopigwa. Arikutokudza chokatoti akabvako vasikana akatorongwa zvakanaka kuchata chaiko mufunge. Saka arikutokudza izvo anotoziva. Zvinozotasimeli kuti vanhu vaende up vamarelationship yekuti kwakakuabhuzwa because vamwe varungu vane mafetish. Mafetish ekungoti kungoinzwa kuti mublack achasei. But asiri serious. And then kwozoita vanhu vanenge vari pagenuine. Inini murume wangu inini he wasn't specifically looking for a black woman. Akangopinda wachiti chero. Inini wona akangopinda chiti chero. Saka whether dai ndakawana munaija kana dai ndakawana mukongolisi kana dai ndakawana mui ashina basa. I was prepared for anything. So some of these white men vanopinda papatori nemafetish avo ekutoda kuliva maslave trade yakasopera kare kavanengada kutoipractiza pauri. Kozoita vamwe anengada kungozwa kuti black andasei. Kozoita vamwe vanotopinda vaine ma-very bad intentions ekuda kana kuuraya munhu chaiko chaiko. Because vanenge vari maracist ari serious yekuti anogona kurela in kuti akuuraye. It happens. That's why you should be very careful even when you go meet for the first time. Make sure that you are secure, you are safe. Usangoende kumba kwako first day because anogona kukudaidza kumba kwake agosvika agokuvharira agokucheka ikoko and no one will ever know. So you should be careful. First encounter inini ndakatopinda ndakabata ndine chigero changu muhomwe. I was prepared kuti akangoda kuita mafunny ndaimbaya nechigero izvozvo. Thank God haana kumbodaro and things worked out. Iko zvino nditori mumba ende zvichiri kutongofaya SIS MELLY. Yakaimba yemukai unotogara mumwe wauda kubuda kuchengeta ndomumba mako imuma unotogara. Aiwa ndatozigaini ende ndidakangoita ndakaitaona kuti family yake yakandiaccepta. Vamwene wangu very good munhu saka eventually zvinozongoita saka just be patient. Usatore munhu unonyatsoona ane ma-red flags. Siya aende. There are a lot of people there vanoita sei vanoramba vachiuya iwe chingoramba tataenda murungu iwe chingoramba uchiita sei uchitsvaga chete. I think ndo advice yandingapa hangu. Send live location. Senge ni ndakasenda live location yangu best friend yangu ari Canada. Ndiyo ndakasendera live location yangu. She knew kuti ndiri pai and ndaitocheka in after and mukomana wacho ndakatomuudza kuti I need to check in with my friend every 30 minutes. Ndaisenda shamwari yangu message ndiriko ndiri mupenyu I'm okay. Ndiriko ndiri mupenyu I'm okay. And then ndakamutumira live location of which inini hangu handamboenda kure. Ndakangodzika pasi. Pane pamba pandaigara panga paine supermarket padhuze. Saka ndakamuti mukomana yatisangane pasupermarket. Because I knew kuti pasupermarket panenge paine lots of light. He won't try any funny things there. So our first date was at a supermarket. Pakazara malights zvekuti hapana ma-funny things aimboita sei. It's sure either no risk, no marriage. Sometimes you need to risk zvimwe zvinhu kuti upinde. Munozatoka kuti everything that we do is a risky, guys. Exactly. Everything that we do is a risky, guys. So sometimes you just have to risk yako kuti zvako zvikuitira. Fair chapo chaipo. Sei papa I took a risk and pandakazosvika uchiona munhu wacho uchitaura naye wotoona kutoti softest zvayo ini ndini nditori gindakoria ipapo. Munhu akanyarara uya. But we have to be very careful pekutanga vasikana paunotanga kunoona munhu organize kuti munoonana panhu pakawanda vanhu kana zvichiita ina neshamwari yako yogarira nechekure newe hako but aripo achikuona kuti uyu arapo because kunyika dzinoidzi you never know. Tiri vatorwa kunyika dzinoidzi unobatwa ngunzi ukanochekwa nebanga uko no one will care because you are just a black woman in some other white man's country. So you just need to be careful and also don't ignore my red flags. Yeah, I think it's also that's how it works.
Thank you Leti, thank you nekudzidzisa wena waita basa nekudzidzisa zvakasimba. Thank you very much. Mazvinhu zvakakudetingwa muri kuenda kugaisa. Tanga nekusangana pane vanhu kana kusangana nemunhu pekutangaisawo kana kapanga muhomwe kana kachigero kuita kuti akada kutamba rafu wodai asi handifungi dating yakamboipa. Pane nyaya yaMichelle uyu something I don't know, something just went wrong. Pane zvakaitika zvatisiri kuziva, something happened zvatisiri kuziva isusu, but tichazoisiva handitika tichazoisiva. Mangwana manheru ngatisanganei tichitaura watch movie inonzi Berlin Syndrome kana akakidnapwa. Thank you Hida, ndodoiona nhasi. Ndodoiona izvozvi. Ndane mazuva asingasi kuona Netflix ndichingoona ma-African movie. Ndikandigoiona Berlin Syndrome. Alright. Tosangana mangwana timbotaura nyaya dzevarume vawandira kusaidhi remasodhindo idzi guys. Nenyaya imwe yatinayo yatakaona yakapostwa varume vawandira kusodhindo uko. Anomaona kusodhindo varume vachiita zvokuti timbonyatsa kuonzana kuti timbohwa varume kuti muri kuzvamisa seiko mudzimba kusodhindo kwamuri kuenda uko. Muri kumbonyatsoita sei chaiko chaiko. Anditika saka guys moswera zvakanaka morara zvakanaka neusiku hwakanaka tichiri kuenderera mberi. Vari kuda kujoina even kwasara madays mangana 7 days 8 days 7 days fasting, you can still join. Anditika you can still join mufamba nesu. Anditika you can still join moenda nesu. Anditika kana muchitadza henyu manheru pachapinda one of the ladies ariko kugroup uko achauya kuzokuparidza kuzoshuka kuti dongonamatawo unongoyawo ungonamatawo nevamwe ipapo. Anditika guys mwari akuitire zvakanaka, tisangana zvakare. God bless you. Take